Hi guys. Hey guys. Nende kungotumira mauye vanhu. Ndichipotumira ma reference namanzo ma tracking number vanhu. Right, hi guys, muri sei? Aiwa guys, ndiri kufada yazve guys. Kunda kuda kufika kuvault ka kadumburia raindishungurudza zve guys. Ndakutopfeka kuvault. Dumburia raindishungurudza. Asi ndokupfeka kana ndiri pamba chete kuvault. Kana ndiri mumba kudai ndopandongopfeka kuvault. Kadumbuka guys. Kadumbuka kakanga katoda kudai so hameno. Saka iko zvinoda kutofada ya guys ndikati nhasi reka ndimbozvifadza guys kontindadi. Munhu fadzifadze guys. Zvifadze. Hasati yanze kupera guys kuti rave flat. Asi hope iripo guys. Hope iripo. Kuti flat harisati. Asi hope iripo pani muri kuona. Kudhara waiti kana ukadai so guys chinenge chakadai. Guys kunge munhu ane nhumbu. Zvakaoma. Muri sei kwasikana? Hanzi chatunga fura munhu ku South Africa. Kwafura munhu kwaizvadi izvi chatunga mugabe. Ndizvo zvachatungawo futi. Kuda kuparira mazimba. But apana zvavanombomita ndi mwana wa president, mwana wa former president. Anti vane mapepe kutomupa mapepe kugara kutoona kutoti kwafura munhu wachakafe. Will buy holy creations. Sure. Zviri kuita wangu zvekuti thank you padoko. Zvekuti panoti pandiri kuenda ku function yeku Africa ukuti wakuti Africa muri kuronga meno Joburg. The same zvamakaona last year. Munokangama guys. Ndinenge ndatove tsepete guys. Ndave tsepete. Aiwa guys, ngaindishingirire kondodi. Ipapa kubva kusera sari ndadya guys. Asi ndatojaira manje. Ndasojaira guys. Hanzi mane bhodhi kanaka. Aisati kana dumbu raziyatsa kupera Charity. Kana dumbu reyatsa kupera. Munhu wachafe. Handiri kushanda bedwe muchando imomu guys. Muchando imomu ndichimanyewo muchando ndichinaiwa nemvura ndichinda kujimiwe. Chikafu ndakachiginowa. Hanzi ndango kufunga ndikationa mavhura life kuse ameno hanzi mazano zviri kuitika ukangofunga munhu nenyaya dzema hanzi dzinongo ameno hanzi zvinoita kunge zviri programmed ameno hanzi amen hanzi ndikuda fish and chips shamwari unozvirega ndatonyadzozvisiya ende vanhu vemunombe vakati vane miedzo maimwana vanonyatsotenga mateka away nezuro maimwana vakanyatsa kutenga mazipitsa avo maimwana. Hanzi will deploy immunity work here. Inoshanda vane ukama Zimbabwe ine ukama ni South Africa ukutoda. Inoshanda muchaona. Zimbabwe ine ukama ni South Africa zvokutoda. Kwanzi ndya zvokudya kani. Izvo zvindu mutotongodya maplums aya. Hanzi ndotanga omadi this week ama phases anorodza but today was easier. Letu andiziya kuti omadi ndeipi ndingoti ndodya after 11 ndoguma kudya na 7. After that andichadishwa mangwana ndo yandingoita. And they just gym like izvozvi ndatoti ndisati yapano ndatanga naenda kugym ndisati ndatouya pano ndatanga naenda kugym izvozvi ndokwandiri kutobva kugym ndikauya ndikageza ndagara manje ndotobva kugym pamvura ndopanondikona ndinokona kuti mvura iyi guys nenda naye kugym mvura ione ndangomwa shoma kusvikapo pamvura ndopanondinetsa manje kuti ndinyatso kupedza mvura ona indangomwa kusvikapo. Saka pamvura ndopachinetsa hanzuka mwamoota nokurumidza kuonda saka handizivi manje and then kana waona hanzi wozoita hanzi azofa muMalawi kwanga ri garden boy wake guys nyaenda ndisada yatso kuiona rigaindi boyifambira tikuzwa kuti yakamira sese zvoti chida nyaya dzavanhu kudai handisati ndaiwana ndiri kujimini guys mazano ndotodarikwa ndichizvitira zvokuweka out nebhodhi yangu moti ndingarega kuweka bhodhi rigaindi weke bhodhi. Alright dear, ndazo uyu awana ndiri pa good mood nhasi ndamisira sipo ndakamisira oil ndakamisira neserum arova jackpot nhasi angoti customer service very new client. Right. Guys, tauya pana. I hope you are all okay guys. I hope you are all okay. Hanzi ndiri pa 135 shamwari indakatobva ku 115 izvozvi ndiri pa 100 inki. Ndo pandiri pa 100 inki ndakuda ngoti done mbijana even kana ngosvika pa 95 ndo maintain iyoyo
95 ndo maintain iyoyo zvandiri kudangu. Ndaimboti 85 but 85 ndinenge ndazonyanya. I think body yandinayo pane chisutu cheblue icho yakanaka body ya. That was around kuma 95 koko 95 90. Hanzi 95 cheskin chinja amanje ndandigoni kumwa mvura zvokumanya hazvo zvazviti. Andigoni kumwa mvura zvokumanya. Right, tasangana pano guys, nhasi tine nyaya tinayo pano. Tine nyaya tinayo nhasi guys, yemwana akaenda kujere 15 years 15 saka inini to my surprise imimi nyaya iyi munoiziva, makuita kunge musingaisivi, makuti ndeupu yatimuzivi, ndeupu hatimuzivi. Hanzi 85 po ndisina kuzonyanya here kuconsidering kubva body yangu inini, because inini ndakakura ndiri size 32 kaina ndiri size 32 andinozati mapicha 32 chaipo hanimona. So handisive. Right, saka tinaye pano natinasi timbotandara nditi tiripo kudai timbotandara tichinzwa nyaya tozopedza kunzwa nyaya iyi tozopinda mune imwe nyaya. Aiwa tiripo kusvika kuzvi 5 uko. Kusvika kuzvi 5 uko tiri tosi. So ndiri kukumbira kuti mwanangu ujoine, ndisendere request, send your request so that ujoine. Send your request. Send your request. Then ndobva ndato lemon water inomwika. Chero unosati chi ndinenge ndisina dhati moyo wokumuda mvura. Saka chero ndakaisa lemon water chero mukaisa chi kana ndisina nyota ndinoimanikidza sei kuimwa. Andigoni. Mvura ndio chiri kundinetsa but ndinga svikako. Aiwa 71 unogisa ndivagara ipapo wangu kuda indepi. Gara ipapo 71 uda kudona baba 71 wauda kuita kakungika uyu. Aiwa gara ipapo 71 po. Sati kutomboda kusvika kwese koko. Thank you Kukude. Thank you Kukude. Thank you. Aiwa kuregele tenge chiko na ino kuregele ndiko kuisa bena po ine Friday. Vakutiwedzere mari muri kupaona wose guys. Sisa takatopedza kubhadhara. Tatakapedza kubhadhara guys, takunzwa ikuregele ndikuchaya bena po ine Friday. Toiwane mari kubhadhara ne Friday isu. Aiwa tisi kuinda Friday, toinda Saturday ni Sunday ndo yatinotoinda. Kuregulate Saturday ne Sunday ndo patinotoinda. Zve uya tingasvikwanisi Friday. Gava isabu kuda kutsvaga mari nzira yakadaro naimi. Kwaitsvaga chibhodhoro chakanaka. Kwaichi chakaipa. Ichochi chakaipa. Right, baby girl, please, can you please join pa life? Can you please join? Ati ndo sakatauya timunzwe nyaya. Ando sakatauya naye tauya kuti munzwe ka. Hands dry sparkling water. Inoita here. Ameno ndishambozvizama. Zveningizvi. Itakadashi. Right. The guy away to one. Esther, can you please join? Esther, did you join her? Esther, can you please join in? I am a Nigerian guys, and you can shake with that. Matapira Nitaka. Anga mboite mu UK ashiti chikafu mu UK atinaki aya hase mu UK ashiti hey zvenyu no mwana ngazvigoni mira ya type ton mira ya type. Okay, and I'm coming in a few. And I'm coming in a few minutes. Waiting. Right. So I'm getting 1 minute and I'm coming in a few. This is how we do. What more?
So I'm on my way home. All right, no, that's fine. That's fine. Tiripoti yakumirira. Right. Chaichiri vanhu kunudza matimakuwa ngatimboita zvimangu matichi. Kanzi matenga ku oldies from SA anonaka. Hase eku SA namatenga pane imwe African shop. Kune vaya vanotengesa mavheji vakanongwa shop yotengesa mavheji cheteya. Ndo pandangomaona akachipa chinzi 2 pounds ari 8. Ndikatoti rega ndichange ndatesta ngatosuka 1 ndikatesta ndikawachitapera zvisingaiti ndikatotenga. Ndatenga mutauni mo. Pane vanhu vanotengesa vaya panze. Saka takamira kuti tinzoti aufa. Saka matichatunga ningira ashuta mushandi wake guys. Adhura mushandi wake. Saka uraya ashuta mushandi wake here kana kuti. Thank you, Kenneth. You are welcome, my daughter. One blood against best friend, yes, the murume. I never give up. Test her and say, we are teaching my friends. You shake it. Let's come here. Matian, that's the chico security guard wake. Get you could the two go. Takut wire narrow. Takut wire get him to Takut. We are teaching friends. Let's stop. Nepo come. Kwati kwa yashukani. Ashukani. Hanzi gadena we pamba ipapo but anzoti ndepavo here or what? Why? And there was a scuffle. Naiye gadena. Kwe gadena yakachigona chatunga amusu chatunga inenzere. Vana vanoputa kana tingi nyaya yekuputa. Ndoda kuti gadena angachazeta hafuti chatunga unoputa here. Uno ndonyaya madoktora nhasi madrugs tikapedza nyaya. Topinda munyaya yemadrugs. Hanomaona. Hazi kana rowa nematombo iyi. Kando saka titi kana mustaura nyaya dzematombo dzemataura vese kutotaura munhu wani chete. Ndosaka chauya kuti tizotaura nyaya dzematombo idzi nhasi. Nokuti matombo achakura. Anogara akataurwa nenyaya yematombo. Aiwo munhu yasi. Ini ndikutonamata kuti munhu asaita wewe muno mutinopona here mhepo dzakusumuka nhai mamoyo wedu we. Hanzi mumalawi wa. Unosumuka heavy isi timu rekumalocation. Konyaya dzekudhima dhaudho dzasvika sei kumalocation? Konyaya dzekumadhaudho dzasvika sei kumalocation? Aiwa vanenge vakuita hasha vanoita hasha ndevekumalokesheni. Unenge wakunzwa apfuura munhu wedu bvai kuno hamunzwe chichi. Muri kupaona? But ndingadokura kuti nyaya dzekumadhaudho dzasvika sei kumalokation? Dziri panews, SABC news akoma, dziri panews all over manews channels. Hey. Ende utobopatamba pamba ipapo utobopatiza nasanogona unopatisa chaiko. Luisa uyane account yako mapeji akwiri uyane account uyane page ne account yako dziri page. Zvakaoma isitira kutokwata. Musakwate mbambira itono kuti zvinoenda nekupi. Imi zvakaoma kusumudza mhepo chako kwaita mufana uku. Aiwa zvakaoma. But munoona chinode chinoitika ndechekuti chii? Munenge kuti mwana wafuma president majeka muchaona anogona kutongoenda onzi ati wabheli yotongofa yakadoti muchaona. Aiwa hakuna kwainoenda aiwa. Painenge chatoti anzi apinda azosungwa kudai muchaona hei. Haana kwanomboenda. Ninge kuti kuno chinhu. Achiri mumba hanzi they are trying to negotiate kushauri kuti kunegotiate achii because hanzi futi yacho havasati vaiona yaapfuura nayo yacho. Ari kuramba kuvapa. Amene akanzi havasi kuiona. Saka ndinoona kuti vari kunegotiate chicha vari kunegotiate. Ameno hanzi they are two umwe 36 umwe 20 something. I think ndiye chatunga ne 20 something I don't know. Vanga vari two vanava.
vanhu vari kuda anotoda kusunga vanhu tu. Ani headline karisisi kwakazara yu. Kutarisa. Endai paSABC munoona yese. Munoona inyaya hasha nezvinodhaka. Ndari kudzama munhu zvokuti tinoona hasha dzauna dzoidzika idzi. Unopesera one day ukasangwarira uchapinda mujeri. Because hasha dziri kutomudzwa pese pese. Pamba nokuti dzora hasha dzako. Chero uchihoti ndoda kuvhunda pano nehasha, ndoda kufa, dzoredzera hasha dzako. Kuti matombo aya, hanoona, zvazvadaitaura muchikati vedu wenyaya dzematomboka. Takuda kuti aichapinda madziri. Nhasi tenge tiri pano, tinotanga kwadziri kumusoro, kudai. Kunotsva kuzasi. Nokuti nyaya yematombo iri broad ende yakakura. Senge kuZimbabwe ka most of the celebrities are smoking matomba. Mazhinji macelebrities ekuZimbabwe anoshuta matombo. Ndochokwadi. Zvikuru sei vanoimba maartists. Vakawanda vacho havakwiri pastage kunoperforma vasina kurova dombo. Hazviti dombo. Nyaya yemadhiragi iyi iri very broad. Kungoti vazhinji vasati vabatwa, havasati vaonekwa, because zvinhu izvi vanozviitira pai muclose. But kutaura chokwadi, vanhu vakawanda vari kurova zvinhu izvi ende zvekudistroya vana. Ende ndakambozvitaura pana kana ndichikuremember time iya titi guys, munonzati kuZimbabwe chako kuti CID yedu inovhukunyura zvinhu zvakafa ichinoburisa. Igonzi yatadza kubata madrug lords, madrug pin chaiwo. Hazvitomboshamisi kuti madrug pin ka vanhu vanotori vanhu vepamusoro chaiwo. Ndizvozvo. Vanhu vari high. Yes. Hazvishamisi. Even kana mamusicians, even vemunomu mukatarisa kujamba kunoita musikana uyo, hakusi kujamba kwega kakunoita ana makadzi vedu. Musikana wedu uyo utaura wewe zvoruga. Zvoruga uyu kwatira zvoruga akatoona online. Ndakagara ndiripo ini ndikamira panze ndine mai maketeni namadhambosi tiri panze. Vaine matimba najambusi takamira panze mota. Achitoti zvinhu zvangu akanditi gwere musikana wake akapinda muchikombi chake akavhara. Vakati atorova takatomira panze kudai. Kwete zvokudziwa. Yes. Kwete zvokudzigwa. Aiwa majambo aya umbojamba zvakadaro hazviti. Imi. Anorovera nemagaro kauya. Vanhu vanenge vanenge vasingaziye. Anorovera nemagaro kuti ba. Ende agwadziwa ndovanodzokadziwa mangwani. Rovera negaro yezokona chinjesi dombo. Rovera uone. Jambo akoma hazviko. Hazviko. Moda zvokutamba ivi. Inozoiva kuti vasina kukwana nhasi muona kwahe tichiita bonyora tichiona mapikicha anaya vibes. Ndatinatsokuona kana kuti iri ndo rinonzi dombo risina kana 2 ways. Pavanhu achitaura zvinhu zvakadaro kana ndimiwo. Kana ndimi achibata-bata masevana vanhu vaya vanoshuta. Ini tutaimbodedza vanhu ava kuti tiri mapromota kwese kwamutombondiudziri guys. Ende vane magredhi avo chaiwo avanenge vachishuta magredhi. Asi magredhi mamwe aya vanotoziva kuti hamene kuti magredhi acho akakamira sei guys. Aiwa vanotora but vanhu tinozovarambira. Saka nyaya yacho inopera sei yezvinodhaka yakoma? Inopera sei? Kana only government ikaisa mutemo wekuti imi chimbotaura mumbosiya. Muri kuziva kwakambobatwa mota yanga ine mabhokisi 50 emabhrongo. Muri kuzviziva? Ikaiswa kupolice station. Mabhokisi akabiwa mupolice station imomo. Mukavasara mabhokisi 2. Mukati mepolice station mukabiwa mabhokisi ese mukavasara mabhokisi 2. Saka mabhokisi akabiwa nani mukati mepolice station? Akabiwa nani? Ndiyo wakatengesa. Ndiyo vanenge vakatengesa. Tinonesa ndechekuti abiwa mukati momo atorwa ari kudzokera futi kusititi kunodii kuna circulate. Kunotengesa.
even nyaya yachitoti mazuva hamusi kuno nyaya uyu mukwanaziri iri kutaurwa mazuva ano ndo nyaya dziri kubuda dzokuti kuti vanoatora manhingi zvinodhaka izvozvizvika vozozvidzosera futi mumastreets ivo vanhu vachona ivava so ine vanhu vahombe mukati nyaya zvinodhaka yakakura haitomboti yeah ende kuti ipere ivo mapoliticians ando vanoipedza kwete isuga themselves they kwete mapoliticians mapurisa because ukatisachokwadi chokwadika mapurisa anenge ari involved mumagame aya yes pane nyaya yakabuda 3 months ago yemupurisa akabatwa akazadza mota akapfeka uniform mota yake akadzadza madrugs mota yake vandinoona kuti vavangoita munhu unoona kuti madrugs aya anodeidza mapurisa amezvaanongoita so ari mupurisa afanirwa kusechwa une mota yako unobva wakudarika but vakamunisa vakamusecha kunotenga tipo vhekoteka chichi ikatobuda wani mainspector kana iyo zvakatosungwa akapiwa 4 years andikona achibva kwamutaro anenge achitonotengesa mhene kumakorokoza kupi so apere because vemutemo vafanirwa vachisungira vanhu zviri izvi vakubata unazvo iwe havakusungi vanokutorera vakutorera kuti pastreet handiona ivo ndivanenge vakutambariya because vanhu vachitiwo vada kutambira shoma ndizvozvo ndizvozvo vati vemuno havanotambira shoma here kungozviitisawo zvavo kuti kungojairirawo mari mapurisa ananga ari kwese kwese shamwari mapurisa ananga ari all over yeah but achiyo passport ka yekuti vakwanise kuti vatengese zvinhu zvinodhaka vanototengesa vachitora vachidzorera mumastreet zviri kubuda pane ningiriswa mazuva munoziva here kuti kumarehabs chaiko chaiko kurehab iwe unoita mwana kurehab uchiti mwana wangu atozora drugs akaise mwana kurehab agodzoka ave right kurehab anodzoka ave wese munochiziva here because madrugs the idea is vanoti tipei mwana vachikupai mwana vachikupai mwana anditi mwana anenge ari musenta andika achita kunge akurikavhaka vanenge vachivapinzira kuti madrugs saka amborikafi mwana kuti murambe muchingobhadhara mari aramba akachengetwa ipapo madrugs ariko kumasenda ikoko kana dombo richikwanisa kupinda mujere mune vanhu vakasungwa munonzi ari cleaned asi dombo vanenge vanaro vachitorova imomo mumonza imomo mubonza imomo mukati imomo kokuzoti kunze yeah hai hombe ende ine mahigh profile people ende nyika mbiri idzodzidzi iyoyi yedu ine munomu vana vaparara vanhu vaparara nemadrugs ndochokwadi vanhu vaparara nemadrugs vanhu vaparara nemadrugs vanhu vaparara tichavhura zvedu malaivi kuna vamwe vakakumbira live iyoyi vombodzawo zvekudzimba dzevanhu vana vakauraya vabereki nemadrugs akarwa nemadrug ipapa muchamunzwa tatungo muchamunzwa tanga ari under the influence muchamunzwa kuti ndakutouraya munhu panapa handiona but kana usiri pakaipa unongotoaani hanzi zvoruga ndiani comment section anopadana vakwana ta iwe funga zvoruga ndiani tatombata zvoruga joinidza anzi ndoda kuti nditete vangu mashakira alright tozotaura kuseri right so anyaya dzemadrugs dziri broad guys but hatingadi kuti titange kuibata tisati awana musikana uyu ndoda kuti munzoti musikana yakasunga igwere muoni alright akomari ndandidzika hangu kumbofamba nedzimwe alright iripo munoziva here kuti guys munoziva here kuti guys munoziva here kuti even kuoliva tamboko ndokunopinda madrugs unochiza anopinda sei Oliver Tambo inopinda madrugs guys Oliver Tambo inobudisa madrugs iyo ino the biggest airport Oliver Tambo inochisa ine maskana Oliver Tambo yakasiyana nemamwe maairport Oliver Tambo yayi but anopinda ipo paya so mwefakuona kuti achipinda atopinda akatowanda anenge atokwira ndege anotopinda kudarika kwese kwaanenge abvako arimo mundege imomo osvika kuairport ka kune vanobhadharwa kubva kwaanoburukira kuya kusvikira kwaanonobudira
vanenge vari papayroll vese ivavo. Kana takutaura zvemadrugs takutaura zvema ndazvionawo mwana wekwanza wangu ari mupenyu asina munhu akanga aba mwana asi kana vanhu ka hazvakaoma vasati tatomira kuti asvike. That from at least the information that you have on the ground, that the victim or injured party could possibly be in a critical condition. Is that a fact? Possibly be in a critical condition. Is that a fact? Just give me a second, Mfundo. Sir, you look very distressed at this point, and I'm really, really, really sorry to come through. Are you part of the family members? I see you're very concerned about what is taking place inside. Do you perhaps know the Mugabe family? You're very concerned about what's happening here. No, I'm working for them. Oh, you're working for the Mugabe family. What have you heard? What's going on? You're also trying to get inside? No, I want to help them because they're calling me inside. It's my boss. Oh, all right. Balamain is your boss. Oh, all right. Have police indicated why Balamain was in handcuffs a few moments ago? No, I don't know. That's why I've come to and I want to ask what's going on. Yeah. All right. Did you hear about anything relating to a shooting that took place here? No, I hear that, but I don't know what's happening. That's why I want to know. Oh, all right. And what is your name? My name is Batista. Oh, Batista. And are you a private security for Balamain Mugabe? Yes. Oh, you are. All right, sir. And at about what time did all of this happen? When were you called here? No, they're calling me just now. They were calling you just now? Yeah. All right. Yeah. I'm not sure if they're going to allow you in here, but it's breaking news at this particular point. Mfundo, I can tell you, this is Batista, who is a private security for Balamain Mugabe, who we told you was in handcuffs a bit earlier on. That I can certainly confirm for you. He confirms that he is the private security for Balamain Mugabe, and Balamain Mugabe has been calling him. In fact, a call came through just a few moments ago, and they're asking him to go inside, but police are really refusing at this time. I think police are indicating this is a crime scene. He is not allowed to come inside or to go inside for that matter. And he does indicate he is a private security. He works for Balamain Mugabe, who is the son of Zimbabwe's late president, Robert Mugabe. He's in handcuffs. We need to get more details. I really do not want to speculate. But getting back to your question, again, try to answer that. On our way coming here, Mfundo, my sources did tell me that the individual that was shot was rather in a critical condition and has now since been taken to hospital. All right, has been taken to hospital. So I am not sure at this particular stage what his condition is. The allegation is that it is a guard that has been shot. There seems to have been some kind of altercation. That's about the only details that I have at this particular stage. I said it's self-defense. Batista, maybe I could just bring all right. I think he said enough at this particular point. I think some of the friends also have a right. Hey, name. Saka, Shakaoma. Anenge Muzimba. Asi name vana vachina ini. Vana vachi hati muri kuziva kuti ndivo vana vave kumbonokwira pamusoro pemota kuyovhi uko vachikwira pamusoro pemota vachitsika mota dzavanhu one by one vachijambira vachitsika vakarwa futi nematombo ewaya muri kuzviziva vana vachina imi chii chiri kumbonyazoitika nevana vamese chii guys aiwa hazvina kuipa kuti everyday zemove South Africa pachoda kuti vane varidziveko kwete kuti uri forena unoita izvozvo ikoko kunyika uko hanzi new info hanzi hana kusungwa hanzi we took them for questioning aiwa asungwa my picture kujaidzwa here chiko Uy.
Kwaiva vanogareko kuSouth Africa chidza kunogara mai avo kuZimbabwe. Nai. Vanode kunogara kuZimbabwe namai vavo, ko sei vachigara kuSouth Africa? Chiiko nevana ava? Hanzi Grace hanzi ari pawanted kana ungati awanted vachiziva kwavanowanikwa. Grace anombonza anoita awanted zvokunyepa izvo. Grace chai. Zviti. Vana vachii nai? Kwanza vasa Mugabe hai uyu wakafanana Mugabe uchikupesira icho. Chafanana Mugabe kuti ungati ndiye Mugabe izvo zvapo papicture. Ameno guys. Tambowo kuchinzi kwai Bible rakati ndichava vana nezvo zvemadzibaba. Ameno kuti ndizvo here kana kuti hazvisi ameno. Ameno guys. Hey. Ibachero vakaregwa netray guys. Zvokubva vachuta kudhura munhu. Unless anga akurohwa. Inenge iri self defense. Zvino angazorogwa ndakabata futi zve guys. Ndakazorogwa ndakabata futi asi kuti hatisi kuziva kuti chichaitika panyaya yacho. Because kuri kunzi ndigard anti. Kuri kunzi security guard. Saka security guard chichaitika pane nyaya. Pamwe security guard ndiye atotanga kubudisa futi. Pamwe security guard ndiye atotanga kubudisa futi. Who knows? Because hatisipo. Kusungwa hasungwi ndakudzaiwana. Imi guys, munongozvinetsawo. Kusungwa hasungwi. Zvoda kudzaiwana. Kusungwa izvi zvinotoiwa. Yatotsviridzaka. Mangwana kusera mangwana inenge yapera. Kune kusisina kwatove nedzimwe matoikanga mai. Panzi Grace is knowledge. Lara Grace ndiye mnasingambo wanted yavana nomutora paningikira apo paZimbabwe apo. Anozikamwa kwaari. PaZimbabwe munhu wekunzi angazi asikamwe kwaari uya. Atiri bebhera twaya mimi zvakakutaurawo. Muchaona kupinda imwe zvokutamba iyi. Amuna zvokutamba asi ndakambokudza ifana mukati kunyepa. Chichi ndakambokana muchikurangarira papaya. How can the gun be missing? Good shot. Ndopa chabuda defense yacho ipapo. Ndopa vari kuti security guard takudzwa anzi security guard nemukadzi anga achitaura anzi security guard. Anzi security. Anzi guard. Ameno regaiti gowa guys but chokwadi chipo chokuti hakuna kunomboenda nyaya iyi ndo chokwadi chiripo. Hakuna hako kwainoenda hako. Kwainoenda hako hakuna. Hakuna zvako. Kwainoenda hako ndo kusina. Hakuna hako. Hakuna kwanoenda. Kugara kuense vanogarirei naye baba mai vachikati vachida kugara kuZimbabwe kushuwa vachitambisika yavo kuZimbabwe kuda kutambisika kunyika yavanhu kuda kungoparira maZimbabwe. Kuda kungogarira paZimbabwe anzi wani I don't know nokuzviona ukomenza kuti kwai ari kudiwa Grace. Ndikati Grace ngadzonodiwa guys kuti havamuoni. Timu yekunzi inoshayikwa here. Grace unotozvibudira Dr. Cables. Anzi what is the gun missing? Ati tichazonzwa hatizivi. Hatizivi guys zvaitika hatisi. Regai tigonzwa kuti gadhina wacho pamwe gadhina asungudza dombo. Amen. Regai tigonzwa. Amen. Pamwe gadhina ndiye atava kusungudza zidombo yakadhura. Hatizozivi sipo zvesu. Anomaona regai tigonzwa. Asingoti chero chatichawa iko zvino nyaya yacho inenge yatotwistiwa kudhara. Hapachina chokwadi chatotomboziva. Inenge yatotwistiwa nyaya yacho. Amen. Kwanzi wari self arrest. Munofanira wari ndaretsero chiriko. Asi mimi guys ndachita munge musingazivi zvinhu izvi. Mondishamisa ini. Pavakadzi aise adini payagorerera warenda vhotsa muri kungoti richiripo warenda vharesi iroro. Munokangamwa sei? Zvongo ndinoita kuti munombofunga sei guys sometimes. Handizvi munofunga sei? Saka muri kutofunga kuti ichiriko warenda vharesi yoya. Kuvanhu vakafanana nana Grace mototi ichiriko. Imi kufunga kwenyu chaiko chaiko. Ichitoriko warenda arrest. Iwe puna zvako iwe unogona kuti warenda arrest nyangariki. Iwe puna kokuzoti kokuzoti we don't know anything for now. Tichatongoza kuti tichazongowa kuchidza yakaita self defense. Ndo tichangobuda. Kutokodza asunza zidomba chida kuti tema ndikatora futi ndikamudhura. Ngokuti ndatemba nezidini.
defense South Africa here guys. Even when I'm the Andrew Wasumboko. Andrew ndiani? Andrew ndiani? Nyaya dzeku SA guys musapinde nemwoyo idzi. Hakuna kwazvinoenda ku SA uku. Imi munombokangamwawe kokuti iwe hands new information, all right? Koya new information because Circumstances of this shooting at this moment, they are still a bit sketchy. it's why And as you can see, we do have our police units that are here that are doing their preliminary investigations. We also have our dog unit that is currently searching in the house, searching for the firearm that has alleged to have been used to shoot the particular employee. So at the moment, we will be taking into custody 2 people. They are aged 33 and 24. They will be taken in for questioning so that we can determine actually as to what happened during when this shooting occurred and what actually led to the shooting. Sorry, are you unable to find the firearm? Is that what you're saying? At the moment, we don't have the firearm, but our dog unit, like I indicated, we do have our dog unit inside. They are searching through, but we did manage to find a cartridge, and that cartridge will be taken to form part of the investigation. Colonel Demarcato Criselda Lewis from SABC Television News. I do understand that members of the police had to negotiate with 2 right. suspects that negotiate. into custody now for them to come outside. We had arrived a bit earlier, and they did not want to come outside. Can you confirm that for us? What is currently taking place inside? Are you inside still negotiating, or is that part of looking for the firearm which is alleged to have been used in this incident? Also, the victim is. Yes, I can confirm that. Like I indicated earlier on, that our police members, they were stopped by the security to indicate that there's a shooting in this house. And as you can see, it's a high-walled fence residence. Indeed, they had to knock and so that they can be opened, and then eventually they gained entry. And currently what is happening now is already indicated. We do have our dog unit inside, and also some of our units that are inside searching for the firearm. And like I also indicated, that the 2 men that are staying in this house, they will be taken in relation to this attempted murder case. The victim has been taken to the hospital currently. It was indicated that he's in a critical condition, but we are hoping that he will be fine. Do you know how many shots were fired? At the moment, we don't know how many shots were fired, so that will form part of our investigation. Like I indicated, we're still searching for the firearm that was allegedly used, but we did find a cartridge inside the yard. So they also be taken. Why are 2 people being taken in? There were 2 people inside the house that were allegedly there when the incident happened. From your preliminary investigations, Colonel, we understand that there was an altercation before the shots had been investigating that as well. As you continue, of course, with your probe. Yes, that's the reports that we received, and those will form part of our investigation. Yes, it was indicated that the guidelines that indicated that the victim is alleged to be a gardener in this particular yard. It was alleged that he didn't come to work and there was some sort of a squabble. So that will form part of the investigation, obviously. Those are the information that we'll have to follow up as to unravel as to what happened actually and what led to this actual shooting. Are the 2 suspects cooperating with police? They are cooperating. At the moment, I can confirm that they are cooperating. They are there inside with the police officials. Circumstances of this shooting at this moment, they are still a bit sketchy. South Africans kuma-Zimbabweans ndokuchangoitika nyaya, but kuna kwavari ivo vanava hapana nyaya. Hands justice imi guys tinongona kigona kuti justice inobvepi, inotonzi self defense nyaya ichaona ichatonzi self defense zvatopera, ichangonzi self defense. Iye mumarawi yoyo akapora akatopora kana vakatoita zvakatonaka kuti nyaya ingopera anogona kupuwawo kana ka 20,000 onzi nyaya yopera, but nyaya chako haina kwainoenda. Musakangana kuti muri kudhila ne-SA guys. SA neZimbabwe vane ukama hwakanaka chaizvo pakuhlidzana apa. Vanodlidzana zvokuti nyaya dzinotorohwa under the carpet, mugoswera muchifara pano kuti anotobatwa Berarini uya mugomuona chituri chuda chitozvitambira ari kuNight Club mangwana.
ese maybe nezvaitikira kune imwe nyika pamwe animaona kwete kusa guys munoziva here kuti men's never give up sisimeni munoziva here kuti kusouth africa uko mahitmen anenge achitozikanwa kuti ndeavo mahitmen arimo mapurisa munoziva here kuti kakawanda mupfudzi dzemapurisa ndo dzinoshandiswa pakuita marobhari pakuita chimozvisivanisi mapurisa pfudzi dzavo ndo dzinoshandiswa pamarobhari muona mupurisa yakarohwa zvimababa akasungirwapo ototi ndarohwa ndadai zvatopera anomaona ototi ndarohwa ndatobatwa mukunzi vatotora pfuti yangu yotoshanda idzo haina kwainoenda saka moti zvinodi pfuti yena sanguwaniko zvatovharana zvatopera hapana ka evidence. That's why we decided to stay in. That's why we decided to stay in SA because they can get. They decided. Yes, but mind you, you remember Mukadzi uya. Remember Mukadzi uya. Aka muruma anza dwiru. Aizani ko dwiru madwali. Dwiru. Aizani ko ya dwiru. Amen. Mu India uya dwaili. Aizani ko guys mu India uya. Wokubva nemukadzi wake ku India uko. Kuya ku Africa. Kuzoburera ku South Africa mukadzi vari pa honeymoon. Aizani ko guys. Nyaya imoisa man. Mu India haina msikana so. Bacha bainde bauya ku honeymoon mu South Africa. Kamurera kotira ku South Africa maiziva. Aizani ko dwindwiri. Dwayne. Yeah. Dwayne, yeah. South Africa is the perfect place to commit crime, guys. This I'm not in Mambava. Also, Matoti, SA is the safest place to commit crime in SA. Kuvauko kuja kwao kukurede kuya kuzoraira mkadzi ku South Africa uko. Because Diwali aitoziva kuti zvino nya inongopera. Aigara ku UK kunoku asangari mu India maiziva because anoenda kwatinya dzosata kwatata kudza izvo zvaro sezve bhukudi kazara kuita kunomurera kudhikikiri kunyika ku Zimbabwe ku South Africa ikafa yakatongolota South Africa unomboona zvikapera South Africa unomboona zvikapera chaiko Sherini exactly. Thank you Bridget. Kwai ngozi nenge ngori kumaZimbabwe chete afuti andifunga kuti iri kweri kumaZimbabwe ndofunga vanhu vakare ndo vaifuka vanhu vaiko zvino havafuki atisi kusora chinyeperana vanhu vakare ndo vaifuka vanhu vaiko zvino havafuki munoti vanhu vese vari ku South Africa kune mauraibu anoitwa vanhu vanodhura vanhu sei vachingombeya vachingofamba. Do you know kuti do you know kuti guys mandikikiri mahitmen amunodla nawo vanhu vamusingafungiri. Do you know kuti mahitmen vanhu vamusingafungiri? People in suits, people who wear suits, vanopfeka masuits, vanotori mupenyu unoshamisa, vanodriva ma-expensive cars vekuti mukatovaona andimaona munototi hapaita zvemheda apa paite hamheni anomaona vanoura ndio vanhu vanouraya ivavo ende vapedza kudaro guys haina kwainoinda. Muri kutaura here nyaya inonzi madlala commissioner muri kuiteerera madlala commissioner iyo muri kuiteerera here madlala commissioner kuti president Zuma vaitomboonekwa achisvika kumba kwemukuru wemahitmen vaionekwa varipo anozani uyu anzani uyu Sushi King uyu anzani uyu wokumbodla sushi kudhara pamiviri yevanhu anozani Sushi King uya aionekwa futi achibuda futi high profile people vachibuda muyadhi yemadrug yemakila iwaya mahitmen acho nkavi all over SA. Yes, and amen. Meno zvazvingori kuese kukana meno zvazvingori munoona mupurisa police officer nerank ari hitman ani mazvona imi majera kuti hitman chigunduru ani majera kuti hitman chigunduru chemustreet no aya yemustreet asima hitman aya
havasi mahitmen vemustreet. Anenge angouraya zvepapo zvechance, haasi mahitmen. Mahitmen chaiwo anorova chako mahitmen anobata maminista, anorova mapolitician, anorova vemateksi avava, vanhu vanenge vatori vanhu vari pamusoro. Adaketi Machala, thank you mudzimai wanhasi. Mungavadi asi vanorabha mashoulders nemapresident. Keni kunene vanorabha mashoulders nemapresident kudai. Mungadi mungadi hapana. Saka South Africa zvinodetsa, hakuna ngozi. Ndo chokwadi. Hitman achisi chigunduru sajara kuna zvigunduru. Hitman achisi chigunduru. Hitman achisi chigunduru. Vanhu vekuti uchisvika panotomusanduta haumbofoka mufungire. Zvigunduru zvinoba mafoni zvobvuta mawigi, zvipfunduru zvokubudisira chipanga zvoti foni iyoyo yakabata, ndo zvigunduru izvozvo. Mahitmen havatore mafoni, havatore even mota yako. Chero une mota yakadini, they don't take your car. Mahitmen havatore, basa ravo chete is to kungokupfudza chete. Kungokupfudza kwanenge vaita. Mahitmen haasai ma50 ekuti vanopiwa 50 rand ka 500 rand kuzura, anenge apiwa kana 5 million kunena kana 10 million kana imba inoita kana 10 million kunzi anotipfudzira munhu uyu zvatopera. Animaona. So panotonetsa ipapa panyaya yezvigundura, panyaya yemahitmen panonetsa. Ngozi hakunako, ngozi hakuna. Ngozi hakuna, because dei dzadziriko kuSouth Africa kodei vanhu vachingopenga. Makambona kuti mapenzi eSouth Africa chechewo vanhu vemental health South Africa vashoma. Makamboona vanhu mapenzi muhobho. Mapenzi anotoona South Africa ndeye kuZimbabwe akaenda kunopengera kuSouth Africa. Ndinotoona mapenzi akakrosa bhodha achienda kunopengera kuti ukaona piwa ma5 rand. Anomaona kwedu hakuna vanhu vanokupaka mari chero ukapenga, asi kuSouth Africa kwavanenge vachiwatsisi vachipa vachidai handi mazvona. Ndo vanhu vanopengera benzi remuSA chako unogona kupedza 6 months unongosangana nebenzi remuSA rotaura chitwana chotaura chisulu. Benzi chaiyo unless waona remadrugs. Ngozi hakuna mameli. Ngozi iri kuZimbabwe ndokune ngozi. KuZimbabwe ndokune ngozi. Kwete kuSouth Africa kuna ngozi uko. Mangani mazimba auraiwa nekuSouth Africa uko. Angani mazimba auraiwa kuSouth Africa uko. Ngozi dzachona dziripi? Ngani mubvunza kuti waripi? Guys, hakuna ngozi kuSA. KuZimbabwe kam ndokune ngozi. KuSA hakuna ngozi. KuSA hakuna ngozi. Imi muri pano vangani vane hama dzavo dzakaurayiwa nemaSouth Africans. Ngozi yatouya here? Variko here vakambotouya tichibva kuSouth Africa yakuzoti pangozi tanetseka kumba kwedu? Aiwa maikimuka. Kune vakawanda vakaurayirwa hama dzavo pano. Andika kuSouth Africa kwachinoviga kuZimbabwe. Ndevepi mhuri ingasimuka ingakwirawo pano, kwirai. Muti zvechokwadi isusu kune takaurayirwa hama yedu vakambouya taita ngozi zviri kupedza vanhu kuSouth Africa vauya kuzoripa. Ndiani akamboripiwa nemaSouth Africans kuti kwaita ngozi? Hakuna ngozi kuSouth Africa. Ngozi inosanganisira vanhu zvengozi yazvaka nezvenhema nezvekuzvitisa zvengozi yazve nezvekuzvitisa. Kana kuSouth Africa kusina ngozi kuZimbabwe ndokunozonzi kune ngozi dzakasiyanei. Hakuna ngozi hakuna guys. Kankuva nayo security vebani akazodi ndeupi kuti ndio waundofa hakuna. Anaita webesta aitonyenga mai mwana wanhu ndena aitomfungira. Kuna ngozi kuSouth Africa. Ngozi ndimi kuyo kuZimbabwe vasi vese kuti vane ngozi. Umwe anongoura wakangofa akarova guys zvikatongorova kuZimbabwe uko. Havasi vese vane ngozi. Vamwe ndikuda inandonoti ngozi iriko, vanhu vanenge vari kuita zvokuzongobatira mishonga vachimutsana sokungoti mukaenda unogwa chichichi. Animona ndo zvavanozongoita, muka unogwa muka unodai voita zvemishonga. Otherwise fair kuti kwai ngozi chaiyo ichauya ngozi inhema. Hakuna ngozi, hakuna. South Africa unofa seukuku. So munokota kuramba kuSouth Africa
Africa ndokwamunenge muchida kuti kuZimbabwe ndokwamunozobata isu chiti tibhadhare wauraya ngozi chauya. South Africa komakanga hama dzenyu dzangouraiwa mukangotakura mabhodhi enyu. Handimaona mukangotakura mabhodhi ehama dzenyu mukaenda nemabhodhi ehama dzenyu zvikangofarana. Hapana kana makumboenda unoklema kuti chitipaiwo something. Hapana. Asi kuZimbabwe ndiko kwamunoenda kunosearch chitunha padhoo remunhu. Ko munodi kunosearch chitunha padhoo remunhu kuSouth Africa tione something. Handisi kuziva kuti atikoenda ndabuda umba ndamona achidhiraivha mota. Ndatomona achidhiraivha aita video call anga achitodhiraivha. Anga achitodhiraivha. Aita video call achitodhiraivha. Nimukumuona kuti anga ari mota ushu. Anga achitodhiraivha ushu. Ushu. Ndabuda da. So I'm on my way home. Ari kutodhiraivha ari mumota. Ari kutodhiraivha ari mumota. Yaiti mupenguwana. Kwese ndokusina kana ngozi aivo. Chero yongozi kuZimbabwe chakatsvaka kuti hakuna hakusi kwese kune ngozi. Hakusi kwese kune ngozi kuZimbabwe. Ndofunga munogadzira hama dzenyu imi. Munogadzira hama dzenyu kuti dzingomuka chete. Zvokuti kwanzi ngozi inongozongomuka hakuna. Kuna kuya mukangofa zvarova. Chokwadi chiripo. Anzi awabve kunana Sangoma muno. Masangoma achigona here rumbidzai ndo first question afa kutanga kuzvibvunza. Masangoma ekwese anotokwata anotoda mishonga yekuSouth Africa yekuZimbabwe. Yenhema yavo memunovatengesera vanotoda. Sound yaindepi nganga South Africa zvoenda kutenga mishonga kuZimbabwe. Asati abuda Owen guys vari kuita mapepa ake. Vari kuita mapepa ake. Pane mapepa vakabva kunoita musuno uyu. Pamene kusora nezuro here vachiti vaenda nopesa mari yakachidi wanzi kune bepa rine 1200 pages kudi ameno ikoko hatisivi onyedzi chibhati mugrupu tikungoona asati abuda. Kana akabuda chakudzai kana akaenda yaidzoserwa mukoti chakudzai. Kwaigo ese vane mishonga yavanoshandisa. Ipi makaiona? Makaiona here? Makaiona? Hakuna ngozi chete. Fona iona ichitinzwe guys. Fona itinzwe. Hakuna ngozi makaiona mishonga. Ipi mishonga? America vanongoshuta nacho zvitoka South Africa uko. Makambova uchikwaita ngozi. Kwanzi vanotera zvipoko maiwe amori ndo paunotozvinyepera iwe. Unozvinyepera. KuSouth Africa munhu wani anenge achiita ndo basa rake ranenge rero rekuuraya iroro. Hana rimwe basa. Anenge atori hitman. Saka anenge achiuraya vanhu vakatowanda. Andiwana. Akatowanda. Muti wanzi. Anzi pafira munhu pari zvanoita hakuna paya hakuna. Never give up. Hamusi kuda kuzvibhilivha enyika but ndochokwadi. Nanzo kapitizwa ende vachingoripo panze vasati vawana help. Kuda ngozi uko guys. Ngozi haiko. Ngozi iko iri kwedu kuZimbabwe chete kune vanhu vanenge vagadzira munhu wavo. Kune vamwe vanhu vani vakatongofa vakatongovigwa chikatongorova. Akabuda wani lara usikumuda. Shakeli. Kelly. Hakuna ngozi kumira ini mitiudze zvengozi. Sikana vachide kurukupiwa chimuka kuya pana pachitenda. Tindeganenda kuti asipa yaGhost. Koti nemi guys damu atimbotaura ichokwadi. Zvakafanana nekuti kwanzi pepa munoona ti bvunzai asati auya. Munoona vanhu vachienda kumahospital pepa vachita kuti hanzizvo vanhu vachienda kuhospital vachiti tinoona zvipoko. Zvipoko tazozviona munhu akafa akadai. Andimoona kuno kuUK makambozviona. Kuno kuUK makambozviona here guys. Akavigwa. Makambozviona here kuno kuUK kuchizwa manesi muri kuona zvipoko here zvevarungu. Mukuzviona here zvikopo. Never give up. Panapa titanogona kungopera chiseka guys. Tatomirira tauya asati auya. Mune kwangaenda saka titongoita patience. Anyway. Kwanzi yaifanira kuripa dzimba dzikunu.
Gaitiwa. Kwai zviriko. Makazviona zvipoko. Iri kubuda udzoke ndachita kukuedza iri kuramba membership. Kwai zvirimo mahomes Mrs. May. Makangozviona kana kuti makangowa. Tiudze izvo zvamakaona asikana. Makangozviona here zvipoko izvozvo? Tifoderetiwe nyaya dzenyu. Tifoderetiwe nyaya dzezvipoko. Vakazviona makehom ikokoko. Tifonai mutiudze kuti kune zvipoko kumahospital maona zvipoko. Nekufamba kwatoita kuno usiku paya. Zvipoko izvo zvinenge zviripi? Kuti bang I'm trying to 8 minutes. Makazviona here kuti kuwa. Hello Kola. Sisimedi muri right. Mushe wakachiona here chipoko kona? Ndakazviona fanaishana kukare home. Especially ukaita night shift unongoona zvinhu zvewati zvichingofura so madhoo achivharika kutomhanya namwe macarriers kunotarisa kuti chii. Ona hapana chauri kuona. Kutoona dhoo richitovhurika richitovharika. Uchitoona chinhu chewati chichitofura makare home muno muUK. Mukazodii? Ndakabva ndasiya basa ini. Muchida ine zvikishe chipoko? Because Tachambokushungurudzai. Tachambokushungurudzai. Aiwa, but effect yekuti uri kushanda night shift kanenge yakanyarara muchita manosei muchita laundry yenyu mongoona munhu akapfeka zvinhu zvewati achingoti vhu achifura kunga curtain mogara munzwa madhoo. Obviously ndikanzwa dhoo I want to go and check kuti ipatient yadona here kana chiri kuitika. Sometimes mongonzwa mabhero achingoringa moona room yacho iri empty hapana chiripo. Tikatomboti kune maintenance maybe pamwe mabills acho akafa wakati there's nothing wrong kutori turn off the wall kuti sashande but haingozvinzwa. Uchinzwa dhoo richitovharika kana chitonzwa footsteps kunga munhu ari kudzika. Mukare home kuLeicester uku. Saka hamuna kumbobvira maudzwa kuti chii kana kuti kudii kana kubvira maudzwa anything hamuna? Tinamboudzwa but wanonwa kutaura wakashanda papo for a long time before tauya achiti these things have been happening, we don't know what it is but kuwapo zviripo. Munoona munhu achitofamba so sisimeli asi ndingamuka pamubhedha pake motoona kuti munhu yakatorara but unonzwa bvudzi kuchisimuka unonzwa kumerera so zvekuti pakatosvika time yekutoti one never wanted to do my night shift pahome ipapo. All right. All right, thank you very much Kola. Ekusandoziva rikachimbonzwa vamwe afona Kola. Sisimeli zviriko. Zvakamboitika mumwe musi taita domiciliary pamwe pamba so saka ndanga ndiri nini nemumwe musikana iri double. Handibvobve ndakazvikangana ndofunga atori panapa musikana yeCharity iri double. Ndobva saka Charity akagara pasi achinyora manotsi. Inini ndobva ndapedza kuempta catheter ndobva ndagara pasi ndiri kutonyora output and everything kune rimwe side. Mukadzi wacho anga akamira pakamubata ruoko akabata murume wake ruoko akarara pamubhedha. Takangonzwa slap kuti kurohwa makumeso. Akarohwa ndiani? Murume the client yatanga taya kuzoningirina kuzobatsira. Akarohwa nani? Akati apana watakaona. Mukadzi wacho akati iye wacho ndobva ati kuscreama kuratidza kuti arohwa. Ndobva ndatarisana naCharity tikati what happened? Dennis takutanga tadza murume uyo. Tikanzi that was Charlotte. Tikati who is Charlotte? Tikane murume nemukadzi wacho anogara achingotaura nyaya dzaCharlotte. Apa mumba marusina munhu. Takatarisana naCharity tabuda tikaseka naCharity tikati Charlotte wekupi naini. Saka yakazogara takungoita joke pabasa kuti wokwe naCharlotte. Wokwe mbama yakatorira. Kuti twaka iye akatoti kuratidza kuti arohwa 1 2 kukare home. Pane client yainetsa manheru usiku panight shift ichingonetsa ichiscreama kuti vadzoka saka takangofunga kuti idementia ari kupenga vadzoka mumwe musikana anonzi Stacy Murungu akazonopinda akatora picture kaya akati tuyaimuoni musina munhu arimo pane zitsoka rakadhinda remunhu anenge atsika flower ndobva anotsika pakapeti akatora picture Stacy achifunga kuti ichadisappear. Zvakaswera zvakadaro kuma 7 kwakutopinda imwe shift makuseni takuda kuvaratidza kuona pasisina kuda kunoratidza foni yaStacy ye kuona pasisina zvakatoitika sisimeli. And then mumwe akafa musi unoyu takuda kumuburutsa akuda kuburutswa nevanhu vaya kuzomutora vakuda kumuburutsa nelift kufa ratamboshandisa makuseni kuenda kufirst floor nekuthird floor takaseka kufa vamwe vakuti ngatimuzore lipstick ndikati imi makuda kuita chivanhu panapa chekuti munhu anoombererwa siyai vari kuziva zvava lift kufa akatozoita wokutakurwa nechichichi akabva aburutswa kati naimi kuvarungu zvitoriko izvozvo saka aburutswa achinge akadzokera lift mungaishandisa ikashanda
achingobuda achienda no ilift elevator rekuti abve mutop floor anga ari kutop floor kwaanga afira achingoenda chete tatoshedza matechnician afonerwa kunzi elevator ida isi kushanda pana bhodhi yake ichingota kozi vakazoiburutsa nemastairs vachiwana yakuzotora vaidai vakaisa pachinenge chistretcher bed so vakaburutsa nemastairs vakabatirana achingoenda apa vasati vasvika kunopresa lift rakutanga kushanda tikati asi munhu uyu asanga asinoda kuenda achiti pana pandibvi zvinoda kugarira pakeyo papo iyeye aitotaurisa saka takatoseka tikati uyu ari kurwadziwa nemari yake aitotaurisa kuti I'm paying a lot of money mofanira kuzondidai I'm paying a lot of aigara achingotaura nyaya yemari yake saka takatanga kuseka tikati ndofunga ari kuti munototi munditakure chete nekusimba kwanga akaita akati munotonditakura nekuti I'm paying pano tinanga kutoshuwa uidesorebozivi kuti muuk mune zvipoko ida kuti hamuna muri free zviriko zvokuti panight shift unotoona vanhu vachitosvika kuenda kumatoilets netunyaya tunoitika thank you very much my sister getitodzidzawo thank you very much pakaipa kola lo murisei mushakani ndamira ndiri kutaura vatanga kupinda ndapinda kare ndachiti nini ndinoshanda mu-NHS as well saka pane patient yakafa ndobva taenda kunoita ma-last offices aya taita ma-last offices aya tantiri 2 tapedza zvese zvezvya ndobva tabuda kuti tinorasa linen iyaya tichidzoka takaona mubhedha wakwira kumusoro wega kwira kumusoro hawo ameno kungokwira kumusoro honestly munhu akafa mubhedha because mubhedha kawanga uri same level as same level inini nemu wangu kuti achigeza patient iyoyo saka it was on the same level but takazoona wakwira mukadi hapana takangobuda tichiscreama and then vanhu vese havanangoti believe vakangofunga kuti maybe makwidza mubhedha madi even up to now no one believed us chinimo chimukazodzokera murume omwe handambo tinongodzokereso kwakazoenda vamwe pavakaenda mubhedha wangu wangu uri pasame level ipapo kuzosvika mutumbi wacho watakurwa kumamamita sei dai kuti akukwirire mbedha hapana kungoita basa sebasa but zvinowanikwa zviriko zvakaoma maichaini naipei zvako dakutera zvakana kona helo muri sei sisimedi zviri zvaitika njani ushe inini kwandinogara uku kwatinobva karipo kusimedi parimwe mukomana aishanda kunonzi kuleka vesto anga ari driver ikoko saka akamitisa mwana wechikoro mwana aya anga form 6 magezi amumitisa ndobva anomubvisa nhumbu kuno amwe mbuya zviya zvekubvisa kudzimba nauya ndobva awa akazonofira kuhospital nekubvisa nhumbu uyu mukomana ndobva azviramba kuti handitombozviziva handisirini akasara ndobva pakati ndofunga rinenge gore also saka mumwe musi akaenda kunozbso kuclub ndobva anotora ndofunga kwangojera kuti anotora vasikana mumaclub kana akuenda kumba ndotora musikana bvaenda naye wamba kwake ndobva wasvika ndobva atomupa mari musikana yanzi mari yaye anenge akaisa mubrairi yanzi akaisa mubra iya ndobva vaita zvavaita saka mukomana akazotaura kuti hanzi panguva yataita zvataiita handi akaona makumbo musikana uyu akareba kusvika kudhoo hanzi ndikapukuta maziso angu ndobva zvaita kunge ndaona vision isiri hanzi but ndakazviona makumbo ake akareba kusvika kudhoo ivo vari kumubhedha wanga uri kusaidhi rawo uko dhoo riri uko changa chiri chipoko ndobva akadzi ndobva akuda kumuperekedza nemota hanzi akati ai usandiperekedze nemota ngatifambei netsoka ndokuradza kwandinogara ndobva vafamba vachipinda mudzimba unosvika kunoperera dzimba musango sango iroro ndokunotangira makuva yokariba anonzi kujohn lengi vakatofamba hanzi ndikamuti iwe uri kundiendesa kupi saka tasiyirei mota kaona apa tabuda mudzimba takutopinda musango wacho kanzi aiwa handei chete iwewo ndiperekedze ndobva vafamba vakunoti john lenge yando paakazoti iwewo chienda inini ndakuenda
ndobva adzoka mukomana hapana munhu akaudza nguva iyoyo akazogara ndobva akurwara aizvimba makumbo nedumbu akaedza kurapwa akadiva mumwe achimuti rinenge rukawo unenge wakarara nemukadzi wemunhu taura mukadzi wemunhu unenge wakarara naye ndokuti urape chichi ndopaakazongotaura chokwadi kuti inini zvakaitika that day ndikuona unge ndo zvakonzera kurwara kangu nekuti ini ndakazviona zvakaitika kuti makumbo emunhu ndakamaona akaribosvika kudhoo but bva zvangoita ndakanganisa kuona here ndakapukuta maziso ndokuona makumbo emunhu ari right but kavision kawo kemakumbo akaribosvika kudhoo ndakazviona nekuzomuperekedza musikana wayo akanondisisa kuchisango chekwajohn lengo kwachitaura kuti ini ndakuenda kwangu kwandinogara achidzokera ka I think ini ndakarara neghost ende akafa mukomana iyeye anozorarama saka akafa musikana wake akadzoka ndo zvanga zvakutaura vanhu saka ndokwaitaka zvipoko zviriko sisinezi kapakaika indoziva chimwe chekugweya kuti ukomberego sokuza nyaya chera timbonzwa vamwe inga zvakaoma saka sokomukomanei anokona kola ari pafoni hello vari pafacebook mirai timbo vari kufoni boza mufana david muri sei kona kola vari pafoni hello Hello. yes muri sei Tiri right, makadisi sineti. ndiri right hangu Zvipoko zvirimo zvakazara mune. makazviona Tereti. Inine ndashanda. Hello, muri kundizwa? tiri kunzwa Ndashanda madikole zvamuchatorwa nechipoko mati ini ndashanda muUK kwemakore akawanda. muri chipoko hachina kufura napano kola hello I don't know, I think you'll be such a big one. andimazviona ndinozvionawo indika chipoko anyigwa nechimoko chichiri kuitika ita feedback Kuita feedback. Aiwa, neni mbotsaura nyaya yangu. Inini ndakasangana nezvinhu zvakawanda muno, especially kumacare home. taurai Aiwa, inini ndashanda muUK kwenguva yakareba. Kwakasiyana-siyana imo mumacare settings imomo. I think ndaona zvinhu zvakasiyana-siyana so far. The last time pandaka-experience nyaya iyi ndanga ndiri mune imwe home. Hanzi yakanga iri like a hospital before. And then vanhu vakanga vasingaende kuonekekeni. I think maybe December. Hello. hello ati bo kola network yava minoti yakaita sei panga kuda kuningirira vanga kuda kunyazobuda nyamiti dhiki budai mudzoke nyamiti dhiki ibvai palife mukodzoka imbobvai palife mudzoke nyamiti dhiki ibvai palife mukodzoka hallo kola vari pafacebook muchiri kusei ndiripo ini nakuda kumbotaura nyaya mino kana kuti ini ndakamboenda kune imwe hotel so iri kuno kusaidi kentu zvekuti unoenda out ndobva tasvika takatosvika araundi mapast 11 patatobhuka ndizoda ngutora mazita unomuka mungwana wosviwa tatoenda mubva tatosvika tatobhuka hotel takatosvika pareception paine munhu ndobva tabva tapuwa room handi unenge wapuwa kadhi rako nenhamba yepamba yemauri kuenda tatoenda tatovata handimboza tuma side bed toiti ndakaona kafoni yakanoti kopi zvekuti foni inononoka ndobva ndabvunza ndamuka ndabvunza kuti kuye mifoni yangu mupira siri zvikanzi ndakubata foni tata ndobata foni zvikanzi ndikati foni iri apo ndobva ndadzitora foni yangu ndaidzosera pakatebho pai tavata dzakumapasti kuma 1 to 2 sisimeri foni yangu kwatiri yaenda uko futi ndikati kuna vaimuka ini one zvokuita muno ndikati bvudzi rinotanga kunonza sei kunyauka mumusoro
baba vakati ngatibude, ndobva tatobuda. Tabuda takaenda pareception. Tasvika pareception, takasvika pane munhu asiri like munhu watataona kuti anga asiya watakaona. Tasi takatosvika paine munhu zvemashuwa. Ndobva tatomudza tikati tikumbira kuchinjirwa rumu yatiri haisi kunyatsoita chichi mhino zvaingori. Bva atomboita kakukakama kuti alright, ndobva atipa rimwe kadi zvikanzi chiendai mune the other room. Bva taenda takazongovata asi kwanga kurara zvinhu ndobva kwaedza. Kwatoedza makuseni kuma8 vatamuka vataenda pareception. Tikati nezuro takazochinjirwa room. Takazopiwa rimwe kadhi kana mune imwe room yamama tipa pane zvaitika. Saka vanhu vaya vakabva vatarisana. Zvikanzi makachinjirwa nani? Saka tada kudescribe munhu mumwe nabva kuti it's okay. Zvezvekuti vakatarisana kuratidza kuti pane zvinoitika. But vakangozviblasha. Kubva musi iwoyo handitsike kana mulodji kana muhotere yemunhu futi. Handibati. Handiziva kuti changa chiri chipoko here? Kana kuti mava vakafira munhu. Ndati kubva musi iwoyo nyangwe ndikahwa zvine chekuita neouting. Handidi kana muzviwa. Kuti makafira munhu munenge chirimo murume momatoreti. But zviriko ine handa kuchiona but foni yaikandwa ende yakandwa ndeyangu kwete kuti yemunhu. Hey! Muri right here pano. Zvakaoma right muri sei? Ndoda kungopa ka2 cents kangu experience kekuti zvatino refer kuti zvipoko kunyanya isusu tiri kuno kutenge tiri mu healthcare industry. Kunyanya ma-old buildings kune aive ma-psychiatric old ekudharadhara vanosenza ikoko akazochinjwa kuitwa ma-old buildings. Ikoko kunoitika zvakati siyani nekuti unotoona chero uri pashift kuti chero call bell rinogona kudenzwa over neover uchienda kunoona asi kusina ari kuridza bhero iroro. Chero vange vakuda kufa kana vambosenza mumahospice isusu edu vamwe taimbozvipeta zvituna takatomirira kuti chife. Zvakawanda zvaunoona muma-areas imomo. Nyamitsiba timana makatomirira kuti munhu afe kuti mupete. Ini ndinosenza nevanhu vakuda kufa futi. Muri kufa pada kanzima chima complex. Ndiri muhospice sometimes neagents. Saka unenge uchitoziva kuti munhu yada kufa kana asati netime ndodenza hama here. Ari kuonei ndichitaura naye, ari kundiudzei tiri kutaurei, tichingobvunzana zvaakashuvira kunge dai achiita, kunge dai zvakawanda vanhu vanotaura zvakawanda nekuti chinyanyozikanwa ndechekuti fanike munhu auda kufa munhu wega within 5 years anenge akutotanga kuita mafeelings ekuda kufa, anoziva nyaya, anota nyaya dzekuti akuda kufa, anotanga kurota. Mirai nyamistiki. Sokoro mirai taura bija sokoro dzai. Mati munhu kana pasara 5 years kuti afanoziva. Yes. Scientifically munhu wega within 5 years unenge wakutoziva kuti uda kufa but hausi kuziva kuti ndiko kufa here. Kana tine hama dzedu dzimwe dzakazofa dzaingogona dzingoti ndarota ichi kana kuti kana ndazofa kana ndazodai pane vanonyanyodaro vachiri vechidiki vanokurumidza kudaro havararami kudarika 5 years atanga kutaura izvozvo. Mukazviteedzera munoona vese vakakuudza izvozvo zvekuti ndichazofa kana ndazofa iye ari mudiki muchingomuti ko iwe unotaura nyaya dzekufa sei? Vamunonyanyobvunza ivavo havararami kudarika 5 years. Kufanira santoke yekufa. Nditauri nyamiti ndichimaite. Mati magaziriza saiza munotaura zviya zvokuti maheri kana ndoda kufa reverse because nekuti muromo wako unobva une simba. Saka izvozvo zvakadaro zvakatoproviwa. It's a spiritual world inosanganisa nescientific. Saka ini ndinoda kudzidzisa vanosenza muhealthcare industry zvatinoita isu takauya kare machembere. Muimomo mune vari kufa, munhu tinonamata kana kupa kutaura kuvadzimu vako kuti ini kuno ndiri kubasa, tinototaura kutori kubasa, dai ndiri kumusha kwangu handigeze vanhu vafa. Saka ndotokumbirawo patinotopeta munhu mupaye nekumuvhara miromo nemaziso totaurawo nawo nekuti kumusha kwedu tinonzi ndanichiri mudiki nguva idzodzo tainzi vanozvara havagezi chituna, asi ndiri kubasa. Culture yangu ndinotoudza mabosses angu kuti ndipe time yangu yekudai vandiri kusenza navo vechirungu ndotovatsa kuti ndipe time yandichamboita kamunamato kangu kana kuti kuudza vadzimu vangu. You have to do zvinhu zvakadaro because tiri munyika iyi yevatorwa.
yespiritual world and respecta futi matraditions evanhu sezvakaita vanenge vafafa akaita sezvemajews vanoda kuvhurwa mawindo unotofanira kutovadaro kuti handipinde chitendero chenyu asi ndiri kutokubatsirai kana muri kubuda mawindo amunovhurayo chiendai so isusu hedu kumabasa edu because mapatience angu ndakadzidza kunge ndisiri attached nawo ndogona kuti munhu akutofa ndotomhanya kunosiya kofi yangu zvakangodaro zvatongori ibasa zvasiyana nemuhama yangu uye ini chandikaona hangu handigoni kupeta munhu mutema murungu akafa zviri easy kwandiri handizivewo chii asi kana murungu anenge munhu mutema agara anongorema imagine unorema uchifamba koguzoti kana afa manje mheno vanongori vanhu vanongova mheno vatema tinotyisa fanike vane usiku fesi inovhenda rurimi rwunobuda kudai varungu vanofambiswa hama dzangu kuna vati vasikadi kufa here hamheno ndoona kuti vanhu vatema kuti mwana unzi anoweta umwe anozviitira tsvina umwe anobudisa rurimi kudoi umwe anobudisa maziso aiwa kana wanga uine utsinye pano kurarama vari kuita utsinye kauyo haufe easy idzo 5 years ndataura idzodzidzi madhevhu anenge achikuvhizitira kuhope vanotaura vanhu vacho vakasiyana anga achinamata unomunzwa kuti uyu ari kutofa peaceful anga aine utsinye anotaura utsinye hwese chindiregai kana ivo varungu ivava vanoita kozoti vatema manje vakawanda vanobva vatyisa vanobva vati ndo ende unobva waasosieta futi nehama dzako saka ine hangu ndaingogara ndichingoti munhu mutema kazhinji ndinokumbira maseniors anenge aripo kuti handisi kuda kupinda imomo saka zvipoko zviripo maghost vanotovaziva varungu toti light riyatanga munhu uya kuridza vatotaura kuti kwakafira ningi wotoudzwa imbiri dzacho kodzoti ivo nekuti tinenge tiri venjere ava saka mamwe venjere vanofanira kuzviuraya stereki nesuicide saka kuzvikaya kunounza mhepo ukona uchitenza stereki pane vekavatenderera njere ava learn to meditate nechemwoyo kuti ini ndiri kubasa ndauya zvemweya pano nekuti ndosaka muri kuona inotiteera mweya lokadia buda udzoke lokadia buda udzoke buda padai kugodzoka enderai mberi maenergies edu iwayaka anotiteera anobva nawo kumabasa tinongoine maenergies ari very strong zvekuti kana kumba unotoona futi watolo ndosaka vamwe muri kuona tichingopengerawo futi panapa handiti tanongotsvaga kuita windo rekuzviita let out saka unotofanira kutodzidza nzvimbo yekuti kunyanya inoti mukutaura nyaya yezvipoko zviriko inini ndakakurira kuGlenora kuya kwakumbudzi pachiwanikwa chipoko banini vangu vaidriva taxi vachiti ndakwidza mukadzi ipapo ipo pakavakwa Trababalas vaitaura chipoko ipo paye chekuti vaigara vakachikwidza chipoko zvakakawandisa zvokuti pane zvaitoitika saka zviri kwese kuvarungu nekuvanhu vatema its spirit kana munhu afa spirit handitoona ndo yatinofanira yatenge chiganhura kuti mweya yakafa ngasamutse imwe yakafa kunesi vamwe vanenge vachinamata asi mimi nyama yetivaona vanhu vakawanda vachifa sezvo riri basa renyu hakuna mwana unotombofa vachimukai vamakaona isusu nekuti zvedu zviri very professional kufa inini munhu akafa handitokwanisa ndiutaure kuti afa ndoziva kuti afa achatozouya Dr. Time achatozouya kuzoti munhu afa nguva dzakati ndomupa manotsi angu ekuti ataura kuti munhu afa hazvina zviye zvekunzi munhu afa achimuka kumusha ndinodzinzwa zvangu nyaya dzangu paFacebook ndoona kunge panotanga kubuda mafluids paye nepressure vanhu vakufunga kuti munhu asekerera munhu aita sei zvimwe zvachona ndinoona nekusura nekumama munhu unotomama pressure kana wafa wadya rinotobuda tsvina pressure hakusisina kwaichabuda nako zvimwe vamwe vanosiyo tsvina ine mawara ingati munhu afa yoda kubuda hati inenge uchingogarira mweyo chindeti ngaichingogara vachine matofa afa azorora nekuti kufa kuti tairi nemweya rapunzwa zvinhu zvese zvinobuda nekwese munzeve pane buri pese panogona kubuda nefluid depending nemafiro ako kana ukafa naaccident
mafluids achawanikwa chero maziso, chero mumuno, chero ndopotonzine vanhu nganga achichema. aiwa ipressure iri kutongobudawo zvayo nekuti azorora afema pressure dzese dzakuita se dzakuchibuda. Saka ndiona hangu vanozotakainzwa kunzi munhu aichema vakapinda chisekerera ayo sometimes vanhu vanenge vachiridza ngoma paipai vane vibration nechichi vachiridzira munhu ngoma vachisheka chitunha vakuti chatena. Aiwa hakuna kana munhu atofa atonzi afa nekuti munhu akagara ezvinezvi asina oxygen kwemaminutes anosvika 8 kana kuti 10 haachatori munhu zvachose. Akutoconsiderwa kuti kusvika kunana brain damage. Saka zvatinonzi akafa akamuka mapipi avo neuroyi hwavo hukumbozviita kunge vaita se vastika zvafanana nekustika izvo. Hakuna zvombonzi akafa akamuka zviite munhu anosiyiwa tinopinda tese kukoti tese nemanesi acho akapindura munhu chokwadi azonzi afa sei vanotobhadharwa mari dzisingaite akufa mamuzvidzira here zve5 years izvo guys totodzidza munozati matodzidzisa rimwe chete asingatomboziviwo. Within a 5 period time unenge wakutofanira kuziva kuti ndakuda kuenda. Kunyanya vakura even vakunyanya vadiki ndo vanokurumidza kutaurisa stereki vechidiki. Chero ini ndine hama dzangu dzandikatozoti ndichinyora my assignments iwaya ndichitoona kuti zveshuwo uyu hama yangu yaingotaura ndakuda kufa kana ndikazofa naimi achingorota iwo ndiwega ndopatinozoti panozonzi anga achizviziva kuzvinzwa anga kutotaura zvokuoneka umwe achitonyora mawoke now it makes sense. Yes. And kune vane zvavo vane that instinct noti vanhu takapuwa zvakasiyana-siyana ngavanyore pasi zveshuwo kana uri that person anonzwa izvo zvachirota izvozvo nyora pasi zvinhu zvako gadzirira. Reality ndeyekuti tichatofa zveshuwo. So kana une zvako that saka muchiufa here Nyamiti. Kufa ndikoko ende titombofaniri kutya nekuti ngatingoite mwoyo wakanaka kuti ngofa zvakanaka. Zveshuwa vane mwoyo wakaipa kuzorora iko kwaunenge wakuya kuspice kwa13 neweka tuda ende ukafa wineni ndinenge chimeka shuwa kuti wafa zvakanaka ndinokugezesa ndinokupindura ndigo shuva chembere dzese dzandakasiya kuZimbabwe dzandisina kupindura kuti sori zvenyu ndakuchengeta murungu so asi unofa wakapenya aindoruka kana varungu vese anofa vakapfekwa varukwa mabraids nelipstick dzavo nemakeup dzavo picture dzavo dzakachata nadzo ndoda kudziziva ndokupfekedza saizvozvo. Aiwa hati unofa zvakanaka nekuti kufa unofanira kuziva kuti kumutemo waMwari. Hatisi easy tozive kuti mwamwari but it's not just easy for people to gamuchira kuti ndakutosiya zvese vana vangu ndakutosiya sadza ndakutoenda. Kana itikoti mawodhi kwacho kuti vanhu vachifa tunotyisa tiri kumarima so tiri kumarima kumakona but tinotojaira kana kutodzokera kunzi chitouye akutofa wamboenda panze fresh air wotomhanya kutoti munhu wako piro yake zvakadii amama here wotomugeza wotoona kutoti vamwe wacho atochena anenge akatochena zvokuti zvekunzi vanhu vanogezeswa anongoya achitopfekedzwa anopfekedzwa tirimo totomupfekedza. ngopeta vanhu vafa chete no itori part time ira risina full time zveagency yazviya ndokuvakava handinyanyo zvidi zvangu ini ndinowanzoda mapenzi aya ndokwangu ndokatobhadhara here zvokupeta vanhu vafa izvozvo. Basa rese irato specialist handiti ukaona anonzi maspecialist skills ayaya ndo unenge wangu zvemaagents handinongoziva zvemaagents nurses muno kuma40-50 pounds an hour navachawana nekuti haridiwi nevanhu manigerian ndo asingatyi anoda manchestereki handinoona mukatoti kwatite kopeta wedu tite kodzidzira kupeta ikoko tongoropeta tiriko mapatitaini
no ririko kunyanya indona hangu vekumusha kwedu havadi kunyanya kusenzera government yemunomu. Tora register negovernment yemunomu NHS ingoregister uchingoti part time uchidzidziswa nekuti ukangova senzera paunozoti unenge uchingoendeswa kuchikoro ukangovaitira 1 day kana kuti 2 days a week ndo mamasa unozopuwa ekuti unogona kuchuza ma-areas uchingotrya uri under one branch. So it's really good kuexperience. Ini nangu ndachembera saka ndakasenza ma-areas akawanda. Chakaita kuti ndizokwanisa kusenza nevakavha because basa rangu ndiri kusenza nevanhu vanenge vaita accident nemamotorbike vanenge vaita pamusoro vaita ma-brain injuries. Saka ndakaona zvakatyisa vanhu ndinge ndichibatsira vanhu vakufema nema-ventilations vai saka that environment alone inonge yakatondisimbisa kusvika ndakutogona kutosenza nechemberi ndotodzida dzakuda kufa nekuti ndine vakararama upenyu hwavo pane kusenza nevana vadiki vaita accident nemamota. Zvinonyatorwadza mwana mudiki kuti mtu unoti anenge ane life yake and then ongonzi aita cut short like akukatwa short life yake. Yes but vanhu ngavadzidze kunamata vachipinda mashifts imomo uchifamba uchipinda kumajimu kwese kwamuri kuenda umu munongonamata iyo treadmill handiri kutsika iyoyi inopinzwa nemapenzi mapatients edu tinovati endai kumajimu ndokwavari ndeipo mafacebook vanouya tinovanzwa vachitaura vachida ventilation nekuti itori therapy yake kana chitaura naye chichaunofarira ndofarira Facebook. Saka tinovanzwa vachizhamba tata toziva kuti uyu avhurwa windo rake musiyei aiti. Saka aenda ndotenda hangu mandipawo nzeve nhasi. Aiyo tinotenda imi matidzidzisa dzatisingatosivi maita basa todzidza munoziva tasingatombozivi tasingatombozivi tichionawo dheti nerimwe wei kuti kune vanotogona kutoti nguva yakwana kutovhura windo ti tirege afambe zvakanaka munhu akutoenda anenge akutoziva kuti ndakutomakasi. Kana izvozvi kunyange vari kuZimbabwe chaiyo vanenge vasine hama dzavo vane vanhu vakuruka unongoapointa munhu wani chaiye anogara nehama yako nekuti nguva yekuti achida kufa iyo yacho akura kudai ndonguva yavanoda kuti vanyatsobatwa zvakanaka vanyatsozorora ende kufa kwacho hakurwadzi mweya wachona unobuda zviri easy zvokunyatsozorora nekuti pane pekuti mweya unonetsa kubuda vanhu vobatira munhu pasi achikuita kunge ari kuita mafits. But why zvichidaro? Why? I think zvinonetsa kuprova kuti why but zvandataura izvozvi kuti vanhu vainetsa patient yaikunetsa zvokuti isati yakuda kufa inonetsa futi nekukufa nemukufa ndo inini experience yangu. Munhu munyoro uya anenge achingori smaila zveshuwa anofa zviri peaceful maziso autombo nekuti unotofanira kuvhara maziso mazino kunyatso kana ari madentures ndotomeka sure kuti adzokera munhu anyatso presentable nekuti tunhu achitotyisa kana kusina kuchijaira. Ini ndogona kutaura like this because ndogona kufirwa nevanhu vatatu pa-night shift ndichingozva kunofa neteam yangu handiti waona kana kuti saka miti meaning to say kuti vanhu vanotouya kuhospital vanhu vanenge vachitoziva kuti kwatakuenda kwatichatodzoki kutonofa vanenge vachitoziva. Yes handiti kuona panenge vanhu vanoita makensa vari munomu kwavanyatsoona kwavari kurapirwa handiti vanenge kwavakaendeswa kunoti vanoneserwa hazvireve zvekuti munhu akutofa ikoko but ndiyo nzvimbo yacho yekuti unozorora hakuna maactivities akawanda chero inini keara wavo chaiye handina basa rakanyanyisa panzvimbo pekuti ndingomeka sure kuti unechi uri comfortable unga ndichangopota ndichikupa kunyanya inini unogona kunge morphine yandiri kungomezha kana kuti mafluids andiri kukuisa nepadumbu kuti ungokeepa hydrated nekuti kunyanya muno munhu ari kufa ukaedza complain dzakadaro ndo dzinonyanya stereki kutiendesa kumakoti saka ukazonekwa kuti iwe futi ungorichi ona kubata munhu zvakanaka. Plus hangu inini tiri vamwe noti hatitombo ndo zvatitongori tinongodawo vanhu so tinotongoti ndiri kutoibatsira ndiri kutoitawo juti rangu semunhu
saka kufa wangu inini kuti ndifirwe newangu handizive nekuti handizive kuti ndingaitewo sei handinokwanisa here, but I think I will kunyatsomake sure kuti hama yangu iri comfortable. I think nemaskills andanawo handinombomira kuchema ndonyatsobata hama yangu zvakanaka chaizvo. Hatadzidza. Yes, Hatadzidza. musatize hama dzenyu dzinotya dzinotodai padhuze nekuti dzakutoona ana mbuya yenyu tobvunzai kuti muri kuonei. Vazhinji vacho ana mbuya yenyu vanenge vato padhuze nana sekuru venyu in spirits, vanhu vanouya kuzotambirana pavanofa kuchirungu kana kuchibhoyi, vanhu vanouya yes vanotaura varungu vanototaura kuti auya ndiani, unogona mubvunza nemapictures wobvati yes uyu ndiye auya, kana kuti uyu no zvichida kunyatsoona ende munototaura kuti yes aripo. Zvino isusu taudzwa edu tinozongoti chisarai mega muchimbokurukura, handichagara nawo musame room, but vanoona nekuti maziso edu atina waya achaone enyama vakuona now spiritual. Kana ukatasa nemasmile avanenge vachiita kunge chimwana cheya chichazvarwa chiri kusekera kuhope, kana munhu anga asiri aggressive ari right aiwadzana nevamwe ina mwoyo wakaoma, smile yake inoita kunge chimwana chakakotsira chiri kusekerera chaunoti chikasmaira newo uchasmairawo. Of course handisi kusmaira, ndiri kuziva kuti munhu yaakufa environment. Tototi tinoto mabasa andiona hangu handina kuwanda, handimbooni mazimbo akawanda kwandaenda kumabasa evakuda kufa. Plus anyway mazimbo avo mazhinji muno vane maspecific vane areas dzavanoda kufarira, but kwakawandisa zvokuti kumabasa kuti kutonetsekana nemabasa ekuti yamupete zvitunha zvakaoma. Hama tidzidzisa nyamiti. Thank you very much. Maita basa atadzidza zvakawanda. Ndaona vanhu vese vati zii mucomment section. Kadzokera ndotonosenzera mukoma more boys ndio munhu andotosenzera zvino zvokuti anofara pabasa zvitunha zvavo ndiko kwedu. Yes. Chero zvanenge vapinda munenge muchiita kuti zvekusouth Africa zvekusouth Africa zvochida hazvimboso like hazvisi standard. Ndofunga inenge yatisiyana nekuno kuUK zvitunha izvi. Pamwe pacho unomboona vanhu vachimbokomplaina kuti chitunha chedu chakasina kugeza zvinhu chakadai because zvisina kufanana ikoko nekuti vari kuisa vanhu vasina kudzidza, vasina futi mwoyo werudo, nekuti vakaisa semunhu aneni ndine minzi dzangu kunzi achigezwe kana nemvura, munhu wacho afanira kutomugeza nemvura wongomuitirawo zvakanaka nekuti uri kudawo munhu mumwe wako aenda munhu ambobuda mweya chete pasi bhodhi yake ndiye tawo aratidzikewo zvekuti aendewo. Kana iye anokutenda vanokutenda anotoziziva kuti uri kumuitira mweya nekuti umuitira utsinyi chibhodhi mweya waenda newe uchadawo futi kupetwa. Kunopetwa ndiko kupetwa kwacho. Ndiko kupetwa kwacho nekuti paunofa tsinga dzinodzoka dzinoshrinka, maoko mune majoints munenge makuda kudzoka, munhu akagarisa achitonhora paye mukasamupeta achiri kudziya maoko ese anodzoka zvinoita chicken zvazvo. Saka ndiko kupetwa kwaanda kuti atimupetei monyatso make sure kuti apetwa achadziya. Vanopfeka madentures aya achadzoserai mukanwa achadziya, nekuti akazooma akuoma miromo yakati mukati kana munotoriwo necommunity yevamwewo yekuti mamwe maareas waya tinenge tiriko musatye henyu, mamwe maZimbabweans tinochengetana hatitye, hazvireve kuti futi tinofarira kuti vanhu vafe. Aiwa tida kungoona kuti basa iri of course rinotyiwa nevakawanda asi richaitwa nani. Inini calling yangu inini se munoziya simeli ndiri muno ndikapfuura pane accident ndikazikanwa kunzi basa rangu ndeiri, ndikasabvunza kuti munoda help ndogona answerable, ndine duty of call
titofukoya izvozvo. Yeah, Ichigwai zvakanaka alright, madhayari. ichigwai zvakanaka. Thank you very much. Bye Maiwe bye. matidzisa, thank you very much. Thank you. Right, caller up. Hello. Hello, Sitinele Muse. Mushe kanjani? Ndiripo. Ndanchida kutaura nyaya yamamuchiti yengozi kuti ngozi haiko kana kuti ngozi iriko. What happened is, I need to remember nchikuudza kuti mama wangu wakafa wakaita zvekupondwa. Saka after that mai vangu vafa. Munhu akavaponda haana kusurviva for because ainzi aiona mai vangu vachifamba masikati mumanzarwe. Saka kunzwa navanhu vachigara kuti kuDarwen. Then akatozotiza akanogara kwaMutoko, but still anga kutopenga kusvika atozofa. Nenyaya iyoyo hatina kutozokana, hapana munhu akatozombomona futi akafira kwaMutoko, hapana achaziva kuti zvakazofamba sei. But nhai Susan, kana iri ngozi iyoyo, handiti tinobva kuchidzi ngozi inoafekta mhuri yese vozoya vachibhadhara chidini. Kose vasina kuyaona mhuri yekwavo manje kwakusisina vanhu vazhinji vanga vakafa kuDarwen kwachikoko. Okay. Saka hapana kana hanzvadzi yacho futi hakusisina kwakusisina patosara papadongo. Okay. Hey. So angasara chingori one ega. Angasara achingori one ega, saka zvakatovharana nekufa kwakaita ikoko. Because haana kuzombosurviva for more than 3 years ari mupenyu after mai vangu vafa. It was 1996. I think by 98 anga atofa. Yeah, sure. Yeah, pakaipa. Right. Caller, hello. All right, Igbo. All right. Caller, hello. Hi, Yes, Sister caller. Mary. Hi. Yes, caller. Just to support zvataurwa naAunty Nyamitizvo. Indiri health professional as well. Ndakashanda muhospice apparently, but handina kunyanya kugara because I was traumatized. Zvavataura zvese ndizvo chaizvo. Saka taichengeta vanhu vanenge inonzi end of life care. Vanenge vane ma-cancers of different types. And vanotouya vachitoziva kuti they are at the point of departure, kuti vanotoziva kuti rimweni remazuva near or later vanotofa. Vanenge vatoudzwa time scale yokuti within 6 weeks kana kuti within a month. Saka ipo pahospice pachona ipapo zvataura naAunty Nyamitizvo kutoti vanhu vanobuda mafluids anongobuda nenzira dzakasiyana, exactly like what she explained. Ndosa muchizoona kana kumusha vanhu vachizoita kana kuisa donje mumunhu nokuti fluid anga achichema. Exactly. Yes. Akavigwa achiri kufema because akatobuda dziwa. Exactly. So now sisi totoona kana kunoitwa mataraya emumamisha namambo kuchinzi akanesa kufa akazozununguka akazodai akazosmaila. Inenge itori process yekutoti munhu the airing would be going, this, breath inenge ichitopera, and vazhinji vachona vanotoita tsvina zvataurwa naAuntizvo. Zvokutoti that's a process. Saka taitoita izvozvo kuti vagezesa, and you are by law muno muUK you're supposed to be talking to the patient whilst uchitoita zvauri kuita izvozvo. Whether turning him or to the left or to the right, moto communicate yatiri kutoita izvozvo. That's due respect. Saka zvese zvavataura, yes. Ndakubva ipapo takutaura pane zvipoko at that very hospice. Pane mukadzi, she was really nice. Zvokutoti ma first days ndatomboripo hanzi vaimbomurambidza pesi vatona kuti munhu uyu, she was vananesi vana vekudhara vanenge vana inonzi the Nightingale era vekudhara vaya. Saka she was a senior nurse. Saka aida zvokuhelpa sterek, aiti that kept her going. Savanga vakumualawa zvokuti kana tichipusha matroli konzi mupe yapusha as long as winayo opusha chitroli chine maybe mvura nene. Akazoshaya munhu uyu. Akanetsa chipoko chake chakanetsa. Zvezvokuti kamuri pam-night shift zviya handiti munoona kuti pati 0 and then you dim ma-lights, maybe kungosara remucorridor kure and then manesi mogara zvenyu muofisi kana kuti vamwe vari kubreak. Waitodza ngungurungungu aingokualawai kuti mumuone just for seconds. Lese uri kubuda una kutoilet wototi wotodzoka uchimhanya muofisi. Taitonzwa sound yechingungurungungu rechitroli and wotomuona just for seconds ngokuti mve odisappear kuratidza kuti ndiye anga achipusha troli. Saka zvipoko zviriko whether kuvarungu kana kuvanhu vatema.
anga achitoita achitomuvha mucorridor netroli yaingoita iyoyo yetroli. Saka zvinhu zvongodzikana zvokutoti ndichitoenda painterview I was told about it kuti ndozviripo but usavhunduka, she's a harmless, she has been anga anzi anofa within 3 months but anzi akagara for almost over a year, ndiye akaita the longest. Saka hanzi usatombotyika, but zvinongotyisa isi toziva kuti kumusha zvipoko and so forth, but as a Christian as well ndangoti sezvo ndasimbiswa. Chakabvisa ipapo ndechekuti it wasn't long after my mom died of cancer. Saka my memories ndichigara ndichigezesa vanhu vandikutoziva kuti vane cancer, vamwe waitouya exactly nemangirikini masymptoms anga aina mama and exactly the way my mom departed. Saka zvazvichinipa sad memories and ndachigara ndiri emotional. Ndaitogara ndichitorikwa pane paina chaplain antori neoffice paeach hospice. Saka ndaitogara ndichitonocanceliwa vandatoona kuti this is an unhealthy job, though it was a senior position as a band 7. Ndakatoda basa iri ndisingazivi kuti ihands on. Mabasa akawanda ekukeka kana uri band 7 most of the time you are relying on my paperwork kuoffice, my meetings and da. But uko manje wanga uchitoshanda uchitotawo hands on uchitobatsira manesi kutogezesa zvitunha kana kuti pamedication and everything. So within 6 months ndakabva hangu ndakazvitadza. And because ndakaita dual nursing, saka ndadai kumapenzi kwandakaita uko because ndakaita half and half. Ndadzokera kumapenzi. Saka kumapenzi kwandiri kushanda izvezvi still ndingoshanda as a band 7 but which is good. Ndakuita basa rangu risiri hands on. Pa ward randanchishanda chapapa yanga iri area yanga ine crisis team ipapo ine community team yayo yemapenzi. Koita inonzi koita ward remapenzi kuti vanotogara imomo muhospital depending on pa treatment here kana kuti pa assessment here aya anonzi masectioning kana wasection iwawo so wapinda informally. Saka pane benzi rakazvisungirira akaita ligature nebelt re night dress bedroom make pawindow. How she did it, it was very miraculous because you try by all means to make sure that my rooms are free from anything chinokwanisa but you wouldn't think of a night dress. Vanotoziva anotowana kana itambo chayo yebhutsi aitombobvumirwa kuti inge iri kana tambo yekuchaja mafoni anotochagara foni yochaja but iye akagona kuamhena kuti akariviga sei because vanosechwa wana uchitopinda akasara ine that belt akazviligecha akazvisungirira. Munhu yemukadzi ye akanetsa ari kutonetsa ndo pandiri kutoshanda izvozvizvi but ini ndiri kusaidi ndamanje ku-mental health liaison team ndikushanda ndiri pahospital but still area imwe chete mental health tongori mudepartment rimwe chete. Matoilets pane matoilets emale female anokuti ukapinda male munenge muna macubicles akawanda, female macubicles akawanda handiti asi kozoita imwe inongori emale yakangozvimirira yega ine chavo chiya chichemba chiya usiku totoshandisa chichemba chiya chevarume nokuti ukaenda kufemale toilet mukadzi yeye unotomuona indakatomuona zvokutoti handitomboshandisi toilet iyoyo anopinda mutoilet ona pakatovharwa pane chiredi kuratidza kuti toilet iri occupied wotoona kuti maflashiwa wotoona adhora avhurwa asi usamuoni at times awoni but at times unotonzwa uhuwo you can feel zimvuri kuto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 kuusa saka totouse toilet yevarume yaiya zvokutoti hatitomboindi kumain toilet yevakadzi nemacubicles akawanda. It's just to prove you kuti zvipoko zvirimo munomu zvirimo only that you hazvikuataki because hazvinei dzinza rako yes and as a Christian as well unongozvisimbisa kuti hey inini ndakauya kuzovedway ndakauya kuzobatsirai panapa iti kuzoshanda handina chivi nemi. Saka zvataura naanti Chimiti it's very true. Ndichingopinda motikari mangu I always pray before I even leave my driveway kumba ndotodriver kumba ndatonamata kuenda kubasa because you don't know what to expect. Zvakawanda zvatosangana night shifts exactly. Yes. Chero day kola uchida kubasa stop damba unotona madati Mwari ziva rangu ranhasi because unotonosvika mai mwana unotoona ndizvo kuti next thing mental health ava unongowana mumwe musi akatosvika akaswicha akononga kapu yemuchiseka unononga kapu tokunhamba naye kumeso mai mwana unotozokuwani ndizvozvo vari inonzi they are unpredictable. Unogona kudiwa nembamo ushamisa kuti kondamuitari manyemwe panenge paine vanhupisano atoziva ndine mental health kavanhu atoziva atokuza kuti ndinorodza kuti ndinorwara ndine mental health but wakuvara kamachi ini pane kanditorera maglasses
zvokutoti bvute ndakapfeka kufesi sezvamakapfeka izvozvizvi mva angoti chikwashwa wachikora mva kanda pazvo kanzi what can you do to me because watoziva kuti hapana zvaunondiita asi yezvino nomutemo wapo I think apane ma-mental health practitioners they can agree with me vanonzi whether is learning disability or mental health chanenge akuita ichi zvingatosungwa semumwe munhuwo exactly anotochajwawo nezvakamirira nezvaaita akatondibhadhara ndikatozowana mamaglasses manyowani futi than handandinawo angatosakara because she had to replace maglasses angu saka ya basa ratinoita iri simeli ramuri iri rema-learning disability mental health kana care as a whole is very hard and tinosangana nazvo zvakawandisa zviriko zvipoko zviri I think vanoita zvekuenda kunogezesa vanhu vemadomiciliary vanoita kunogezesa vanhu vanenge ndofunga zvishoma like zviri noti vanhu vacho vantu vanenge vangori bed bound zvokuti vanongosvika vovagezesa vovadididididi vovapasina kubuda zvino icho chino chinode vanhu vari able bodied urikuzwa vanhu able bodied saka vanenge vachizonzi tichizonzi nevamwe kumadhoti machekeme totoseka kuti avanomboziva zvavanenge vachitaura here havasi kuti zvinhu zvakasiyana here isusu tichinoda vari able bodied anoenda kutoileti oga anoziva kuti mitambo inosupa antonga vachisuka toileti pamunotengera gutsa rangu saka vanotengera bleach yekusuka toileti wotomuvigira kuti ndasuka my toilet come and inspect wotowana yakachena andiwana hautomborioni tsvina yake opedza woenda kunogeza ega andiwana imi mirenisimeli mi munopromota independent you're supposed to promote independence just to be their company and kuona kuti vari safe pane zvavari kuita takabva nekokwese ikoko unoziva kana wagara takaita zvese izvozvo in supported living mahome takabva kuzoona ndakuzoita nesi takabva kuri now going back to yedomiciliary yehospice ndandakanganwa pane asi hameno chainda asingadzingu mai vangu amai vechikuru chaivo chaivo muNigerian vanga vari very aggressive towards this patient vaingomuvenga mupatient iye for some reason pamupatient yanga itozviziva kuti uyu munhu handifariri saka pakazoshaya munhu uyu tatiri 3 pashift handitika inini being the leader and then vamwe majuniors too moziva kuti vakumita anonzi malast offices ataona anti last offices it means to prepare the person afa kumucleana nokumupukuta kana aita tsvina abudisa malast fluids aya and so forth kuti mozomirira kuti azoita sei death yake izonyatsoconfirmiwa ndozoenda kumochari saka pavanga vakutanga these angari 1 band 5 ne1 band 6 vakutanga kuassista this patient kumutrya vokutanga they struggled kuti vabvise night dress ranga akapfeka vamupfekedzera raitozivikanwa kuti ndo ranga akasarudza kuti ndoda kupfeka izvi handiti they struggled but they fought so hard until vatoita kuti zvodambura mabhatani kuchitumanje kuzoti vachirola vachimucleana mozati airema kutadza kumuvha apa uyu anga ari band 6 ndo mai vaya vechikuru vaya muNiger uya anga aitozikana kuti ari so aggressive asi adzingwi basa ipapo atogara taangoenda tikamutsiyawo ipapo akaramba kuroleka mukadzi uyu akaramba zvachose kutodii kuramba kumuvha until ndatozoshedzwa inini mudiki uband 5 ndakati inini I suspect there is something hangu handisi munhu anoziva zvechivanhu because anga ari munhu wekune dzimwe nyika uku but munhu mutema zvikazi I think pane chivanhu chiri papo murungu yakuramba kumuvha because you remember kuti wanga negrudge namamava vekuNiger komadi kuti uye uzondibatsira iwo vambondirikina vambomva ndaenda imva ndati let's just swap do you mind iwo uchienda kunogara muoffice uchimirira macalls regedza ndiassisted this other lady ndichingopinda bhodhi katireketi tikanyatsogezesa munhu zvakanaka zvokuti mufungi munhu anga atofa uyu asi akatora kuramba they figured how I don't know she refused for that lady to assist her kurema kuda kupindura kudai wanza anga singatongo aitorema kupindura and ndakatoti ndichitoripo they tried whilst I was watching akaramba kuti vamurole to the side kuti vagezesa kuramba asi pana kangoita take over body yacho akabva ngoita easy up tikayasomugezesa zvakanaka tikaita malast offices saka zvese izvozvo zvatinongoti zviri kwedu kuchivanhu nekuvarumwe kuchirungu zviriko but how I don't know but zvotoriko zvotoriko kurisiva message panapa kuti baba vave kurepa mwana wavo vavai vapiwa 20 years kujeri
baba vaya vanopiwa 20 years sei vangamopuwa 50 years vaya nokuti 20 years dzekujere 10 years ka vachabuda manje dei vanga vagapuwa kana 50 years vangogara ikoko zvakaoma. But anyway, at least mwana justice vanogara vokujere ikoko. Right, hande ndimberi nenyaya yedu. Anyway, thank you, Sisi Meli. Thank you, my caller. Thank you very much. Thank you very much. Lekatimo. Kona vamwe imbo mirai pana ari pa phone agara nguya kari bati pa phone. Mirai makada. Hello, Soko. Kola vamka maskara festival ndekuti pana ana tete okama isusu inini ndotara nenyaya yengozi kuti ngozi iripo ende zvakatoitika pakwedu. I think ndakatombokisira message chisisinali thank you so much nekuti tijoine zororo hatudzi yangu yangopodwa iri pawindo period but tatongobatsirwa kana kumusha kana kuitwa zvakanaka. Takatanga kuponderwa hanzvadzi 2015 kuMozambique akaita zvekubaiwa nebanga achibva awigwa zveshuwa achibva kuMozambique akavigirwa kuZimbabwe. Then after that umwe futi chekwa nebanga kupolokwane achibva anowigwa futi kuZimbabwe. Wechi3 ndopata tajoina polisi yedu yezororo. Then takangofona anga tatenge 2 weeks tajoina but tatofuna tikati tine munhu achekwa nebanga zvikanzi tiringoda tsambobva kuna dhokota kuti angasi kurwara here. Pawangopruvha kuti munhu aita imagined dead wautotora bhoti waunomuviga kuZimbabwe zvakanaka anga wechi3. Then tichibva kunomuviga kuZimbabwe izini nhasi tongo takapotswa nebanga mumwe munhu aida kutotiuraya but nekuti taipfugama tichinamata tichimbofamba tichiita sei but kwese kwataifamba tainzwa zvichinzi bamunino yenyu vakauraya munhu ende zvakaitika tiri magrade 3 vakatogara kuchirubhi vakadzoka tamagrade 7 but bamunino yedu vairapa. Saka tagara kudaro last year pakabva pachekwa futi munhu nebanga muna November last year but 1 November vanhu vatakakubvunza bamunini but bamunini vairapa kuti handizvizivi but vakauraya munhu vari ndinda mubata mapurisa ekuZimbabwe aya. Saka zvadaro izvo last year muna August pakabva pauya imwe mhuri mumusha munhu iye aitobuda ngozi akatanga kutaura zita remunhu ndokuzobvuma kwakaita bamunini edu kuti ndingi ndomuziva kunyazura ndakauraya munhu so tikaripa mombe 10 dzikaenda. Akatouya mumusha saka babanini munhu wakauraya iyoyo ngozi ndeyakapedza njanzi sei kwese kwatairamba taizviziva but bamunini kuvabvunza vairamba ndopanoona zvinhu zvengozi hazvisise zvaidi kuuraya kumba kwabamunini uku hakuna kana mwana wana akafamba kwavo but vaitosazvo isusu taifamba chinzi vari kusairira ngozi iri kuvamukira but vari kubva vasairire. Kune hama dzasaka dzosairira ikofa iyorarama vaitonzi vari kusairira ngozi iri kuvashungurudza but vari kutosairwa but ivo vairamba but kuzobvuma kwavakaita machi munhu akabva yamumusha akasvikira kwamambo Makoni akataura zvese akati ndini ndingi shadi asori asina kutaura zita ndingi tinotomuziva akandora agore rakati ndini ndakazvitakura ndine mwana ende izvozvi zvindada kutora 3 pagore achibudwa munhu yeye but vanhu vakuru vakazotaura kuti gore rakati shuwa isusu takazototi magrade 7 zvinzi bamunini vauya muningi nababa wenyu anga ari kuti ndokuvhuna kwavakaita pataita family group ini patari pamombe dziya 10 saka zvapera nezvaita svikita mulaifu medu taiwarota bamunini ukawarota izaedza basa raipera kana kuti waitorambana nemunhu wako kana kuti maspiritual husband aya vachiita zvavanoita but kubva ipapo hatinazosangana nazvo. At least murapenyu ngozi zviri nani hope ndo vakabvisa mombe sedziteni idzodzo. Aiwa mombe havatorina nechinhu sibendi takatocontributa vana vese nevamwe vana vangosati vabarwa ende ivo vana vakapondwa vangosati vabarwa pavakazviita ndo zvinonetsera ngozi izvozvo yakaafekta vana vadiki vanga vasati vabarwa time yacho iyoyo. Saka zvakatikanganisa zvokuti zvakaitika ndiri grade 3 wachiuraya munhu but now I'm almost 40 years but ngozi yakamuka. Takatoiripa kumusha kwedu zvakatoitika live. I will send you mavideos evanhu vachiripa ngozi kumusha kwedu zvakatoitika handitotaura kubva kuna vamwe vanhu but zvakatoitika kumusha kwedu takatoipedza kuiripa last year takati August September mombe 10 dzikaenda. Ivo havana kana chavakabvisa isusu vana tisi takatomira kuita macontributions. Very selfish.
but ndina kutenda futi zororo pamulani nezvakaitira pane hanzvadzi yangu ndongoramba ndichitenda simeli because tatane 2 weeks taregister pangopodwa kudaro vakamuita zvakanaka vanhu kuti joina mapolisi nokuti kufa hakuna bhera uyu munhu akajoina 2 weeks peka asingafungi asingatombozivi akabva afa exactly tikavabatsiraane vakaprocess mapepa zvese chema ndikasindirwa I'm happy nanasi I appreciate zororo pamulani. Thank you very much, sister. Okay. Right. Call hello. Hello, sis Meli Morrissey. Yes, Morrissey. The right morning, sir. Ini nangu chipoko anambovira ndachiona asi I remember ndiri boarding school. Papa nomusikana taigara musame dorm. Aitondidedza akatondidedza one night akanditi andipanze my uncle is calling me. Hanzi bamnini wangu ari kundidedza achitondiratidza kufenzi kunenge kuri dark kunenge kune rima ndisingatomboone chinhu achitoti avo vatora apo vanoswera vachiuya vachizondidedza. I'm like okay saka ndotoziva kuti zvipoko zviripo zvinoexista ende nhasi haatapetwa mucomment section namai vekupeta kupetwa maifana kunosaka akati akatitenga vanhu tichabuda tichivakumbira vauye vachidzidzisa vanhu vanenge vanodziva elot vanogona kuchipa elot pamwe togona kutombonotikadzidzao ukakosika kuti katoswera ndine panodzidza izvo kupeta vanhu zvezvikoti. Ndikurangarira inini guys nyaya yezvipoko izvi kazi wataura tataura simeli munogona kundidropa alright ndikurangarira nyaya yezvipoko izvo zvinhu zvigaisi pane kwedu koko kugweruku pane mwe mukadzi akafa ndakambokuudza yasinyai pane musikana akafa musikana uyu aive ari vasikana vana John Walker vangana naJohn Walker saka aifamba achienda kunana Midlands Hotel kupi achifamba andisika achibva ashaika ndo wanga uchingori upenyu hwake but ivo kumba kwavo vanga vatori vanhu varipo vanga vatori vanhu vatori welapo vanhu vatori bho zvokutodaro saka ndobva azoshaika achingogwara still aingoenda kunomwa ariko achingoenda achingonomwa ariko andimaona so ndobva azosvika pa joina polisi wangu joina polisi ndobva azosvika pakufa afa kudaro haana kumira kuenda kubhawa guys aingoenda kubhawa achipoko ichi aingoenda ku Midland Square achingonomwa achingonokechiwa vanhu vachingota nechipoko guys so saka zvaaita manje dzimwe nguva vanhu vaimutora voenda naye handika mangwana ozongodisapira saka vanhu vanga vasingatauri sezvokuti vanhu vataura kuti tarara nechipoko vanhu vanga vasakwanisa kuti vataure noti inoziva kuti zvinhu zvakadaro hakuna munhu anogona kukubhirivha guys kuti ndavata nechipoko klasi ndofunga zvingoiti kuti munhu angotaura kuti ndarara nechipoko saka zvaingonyarara then zvaangakuita manje angakuti sometimes akaenda kubhawa kwakuya akashaya munhu anenge amukecha anomaona munhu anenge amukecha aipinda sezvaingoita aipinda mutaxi yake kwakune mataxi aya ainzi mapfumo taxi kudhara ainzi mapfumo taxi aya anenge akapinda padzambileto opinda mutaxi yake andika otovapa address voenda kumba vaenda kumba kwatona kudai andika otosvikomira pagedhe taxi votopinda voenda votopinda mukati mamya otongohamene ongotisapira topazotogwa nomwe taxi driver one day aita taxi driver yake pataxi anzimira panapa taxi driver ndiye munhu andoziva manje taxi driver baba vavo tobva anzi mirai panapa ndotora mari yenyu tobva vamira paya tobva vapinda mukati andika tobva vaona taxi driver vaone munhu akusorora kuma 30 minutes munhu haana kuuya kuzviri kufamba sei ndobva takakuridza bhera anomaona ari pageti kuridza bhera ari pageti ndobva mai vacho vamuka vatouya vakatopfeka nechidress anomaona zvikanzi pane munhu apinda mumba menyu andika kuna taxi haana kubhadhara ndoda mari yangu andi mai vacho vakati kuti vamerikati vazozviziva vakati makwidza munhu taxi pano makwidza munhu taxi zvikanzi ndatouya naye pano akutomurondedzera paya mai vakabva sati mwana wavo anomaona zvikanzi munhu wamukutara akafa kudhara riye pano zvikanzi hazviiti mai ndobva vapinda vakanotora picture yake vakauya naye vakati ndiye munhu wamakwidza taxi ero zvikanzi ndiye munhu wandauya naye muguta akafa sei mai vachitobudisa picture yake yanga iri mumba yekudhara kuti munhu akafa kudhara vatakura chipoko mari yenyu mari anomaona kubva ipapo
akazopiwa hake mari yakadzokera kabut kubva vapangwa kuti ukangotaura zvokugara kumastreet kuko kumaraini kwaigara musikana yeye kukauko vanga vasingakutakuri zvachose vanhu vemateksi vanga vasingasakutakuri zvachose then koita chimwe chaive chiri mumugweri memagamba pakola akwira kana taura kola taurai ndizaitika njani ainzi Janet exactly wokuriverside ndiye chaiye ya tati chenzi wedu nyaya yekupeta vanhu inini sisimeri ndine 29 years ndofunga zvinhu izvi zvakaitika ndine 27 ndine sista yangu yakashaidira kumesina patangonzwa kuti zvazvemuno zvekungoti munhu unongoenda unogarawo nemurume wabva atoita 5 years asingamboyi kumusha kozongoziva kuti munhu ari kurwara kozongoziva kuti munhu ashaida so pakabva panzi pari kudiwa ende zvinhu zvacho zvaita songe zvine imwe yetsvina like yange itori December ini ndichitoendawo kumusha bhazi rakange rakutotsva tichisvika kumusha hanzvadzi yangu yakabva yabayiwa netsono hazvinotombonzwisisa kuti zvafamba sei hanzvadzi yangu ichibayiwa netsono uyo achifawo kwabanzi parudiwa munhu ane passport vandanzi dzokera vandadzoka kuno kumesina ndichisvika munhu ana polisi sisimede murume wari kungogarisanawo hana kana chaanacho ari kutorwarawo murume wacho vanhu vangu vatodhifota mapirits ari kutorwara kusvika paya patasvika svikanzi holiday hamukwanisi kufambira mapepa saka munozofambira after holiday patagara paya tisaitofidhawo murume uyu because anga asina mari patazofambira mapepa of which inini ndini ndanga ndichifambira mapepa ndandine hangu imwe sister yangu inge isina passport but inini ndini taifambira zvese sisimene yakasvika nguva yekunzi kupinda mumochari kunoona munhu munozwa kuti imwe sister yangu yandandinayo hombe yakatanga kuchema munozwa kuti inini kana misodzi handina haina kana kutombouya kana kutondo munozwa kuti pfungwa dzangu dzaingoti chero ndikachema ndochemei mari yekuti titakurise munhu hatina tangotsvaga polisi mari yacho yekuti tibhadhari polisi hapana yakutora bhodhi hapana sisimene handina kuchema takati tasvika kumusha tazosvika pamba ndo pandakazo tapedza kufambira mapepa tichiri kumba kwake uko sisi yakambodzokera kuZimbabwe kunotora mari dzaidiwa ndakasara mumba mawo munozoti sisimeni maita songe mune munhu so pane shiri yakauya padho ndandisi ndegaba kana mwana wake anga akasiya akangoridza mhere kuti wa kahwani bvanyarara kubva ndafonera vanhu vangu vari kumusha ndikati kunogwa hazvinondimirira zvakanaka zvikanzi munhu anenge achitotendera mweya wake unenge uri mumba sisimeli handina kurara ndaingonzwa kuremerwa mungapane ndaitonzwa kuti handisi wani ndakazoti ndasvika kumba ndo pandakazotanga kuchema misodzi yangu kutotangawo kutobuda so ndasvika kumba so ndongoti vanhu vega inini nyaya yondoda kutaura imwe nyaya yakandidzisawo kuti ndijoine polisi vanhu vejoine henyu mapolisi hazvina kunaka izvi zvekundowafira kunoku wotambudza vamwe vanhu hazvina kunaka vanhu joinai mapolisi kubva ipapo ndakabva ndatojoinawo zururu ndandisina polisi aiwa ndizvo zvokola thank you very much ngaitimbotaura yenhikikiri yemunhu iye yandi kutaura kuti pane munhu ainingirira pane munhu pane mukadzi ini handizivi kuti mukadzi uyu ndiye Peggy kana kuti ndeumwe munhu but uyu munhu uyu kau akatokwidza hanzi vanhu veteksi vakakwidza vanhu veteksi vakakwidza munhu panokwirwa mateksi malifts pepaya bva vakwidza munhu ipapo ndobva vanzi guys munhu akauya kuchitara nyaya dzekumastriti okubhloka pamusachitidza nyaya dzekumastriti kwamunenge mabva kuvaroyuko muya muzoswa kudhipotwa nani nodhipotwa nani muno munyika anodhipota ndiani ndodzoka ndoga kana ndoda kuafrica ndodhipotwa nani anondidhipota kudhipote kwei kuti zvadii unofunga kuti ndezvepasi pemuti zvotitongo zvaro zvakanongoumhanda achivhundusira vanhu kuti kwai todhipota ana anodhipotwa nani kuti zvadii kuti wadii vanhu kwanai kunzoko right saka ndinoti munhu uyu guys vakakwidza munhu usiku aibozati
kana very late kudai sokukuriwa kuchibva machani mamia pane time yekuti kudhara mataxi aisvika pakupera handiti makombi aisvika pakupera and then vanhu vane zvimota waigona kungohaya mota kungohaya chimota kuti hande munondisvitsa kwavari kuenda handika vokukwidza vonokusvitsa kwavari kuenda ndobva vanhu vetaxi vemakombi ava ndobva vati mwana uyabva uye sotapedza. Hello. Hello. Hi dear. Ko uripo wasikasviki? Atakasvika unevo. Kumbori paiko? Ndichari mocha kuenda kumba. Now we just parked somewhere, but then in like an hour or so I'll be home. Asa wakati waenda kune province. Machi. Asa waenda kune province. Hey. Actually, remember you said to me in the next 30 minutes to Kutanga, and then the way online the other time smell I'm not so pinned, and then I was like, maybe you got busy or something. So I don't know. All right. Alright. So okay, sharp. I'll contact Shiga. Alright. Okay, smell. Saka ndobva vakwidza ndikiri ndobva vakwidza ndobva munhu yasvika pavari ndobva vati ndokumbirawo kuti mutinondidropawo kupi kumukobha mutauni kauda zvikanzi vanhu vakabva vati kanzi uruda kwayakombi zvikanzi ndokwayakombi yesentry 1 ndobva vamukwidza mukombi andimaona muyamuya vamukwidza mukombi vakuenda naye guys. Saka uchienda kumukobha kuti vamutaunika pane roundabout paroundabout apa ndipo pane makuva andika iwa pane makuva aripo kudhara inzi makuva vanhu kubva tiko zvino takuzongokwidza akungovigwa vanhu vese makuva ndipo takatovigwa vana mai vedu papapo ndobva vasvika ipapo mai mwana pamakuva papai hamene kuti zvakafamba sei zvakadzongofamba sei hamene wauri usiku ka vakazoonekwa makuseni vana taxi driver andika driver akagara panga akagara papai achingodai kutanga kudriver kudai kona kuti akamutamba pakona apa paanomira papai ari pandikikiri ari pamukova wendikikiri weuyu wedho papai andika vachingogwesha murodhi mabhurugu apera yamai mwana vachingogwesha murodhi pasina kana mota pasina kana chii munhu hapana. So yakamboita nyaya yakamboita mystery zvokutoti kwainga chimboita yekupetwa iyoyi rakatorasanane nhasi usiku iwe rakatorasanane nhasi usiku animona. So guys kutaura chokwadi pakaipa so nyaya idzi hamecho nyaya yapfeka mondipeki here but zvapfekisa zvinondikona pakuti pegi uyu aibvepi chako noti vanhu vekuharare vanoclaima kuti pegi ndewavo vanhu vekugwera vanoti pegi ndewavo vanhu vekukuguva vanoti pegi ndewavo. Saka pegi uyu aimbovepi aimbovekupi chako hatizivi kwaita vaya guys kwanzi makapaona sora riripo smell was there last week but one mark handizivi ndakabva kukudhara handizivi. So kwaita vaya vekumbonzi vemajuzi vekuharare vaya guys vemajuzi mavaziva vemajuzi but vaya vemajuzi vaya vanenge vanga vari vekuromba vaya vanenge vanga vari vekuromba vemajuzi vaya hameno muiziva ekuharare kwemajuzi yevanhu vemadhoiri. Saka anyway tiri pano guys takamirira musikana mamuwa musikana kwai ndichasvika kumba in the next hour ndakatobuda muprovince ndabva ndafunga bhei akambonetsa kuph yagugu achiti akakwira mota usiku akafuma agara murodhi the next day. Zviriko chaiko zviriko pegi aingoifamba kwese kugweru waendepo zvepegi tatoziva kuti tikangoti kuma 6-7 especially muwinda papa amusegweru unozonora guys wotonzi hauchatopfuuri nevha yamambopegi anenge ariko kurodhi koko hauchatopfuuri nepo chirifambi chira ungochida kutoperekedza munhu anokurudza rodhi achimira nana13 kwakuya anokurudza vha yamambo iyoya hautosviki kwakuya wotoziva kuti zvadhakwa pegi anenge achinzi ari murodhi ani muri kuona. Saka unongosazoziva kuti pegi uyu anga ari pegi iye waifamba kwese here kana kuti waifamba nepai hameno zvaifamba. Anyway ndandikuda kuti tizotaura nyaya yemadrugs kana musikana uyu achinge auya apedza yake zvino akuti dhileya animaona tatiri kuti iye akange auya musikana uyu handitika tobva tati after akapedza topinda munyaya yake munyaya yemadrugs timbotaura nenyaya yezvinodhaka izvi nokuti pane vanhu kutaura chokwadi vari kushungurudzwa nehama
nevana nezvinhu nezvakasiyana-siyana nenyaya dzemadrugs idzodzidzi. Anomaona vakawanda. Saka zvinhu zvanetsa paarea pedu mukurarama kwedu. Kurarama kwedu nenyaya yemadrugs ishi. Andimaona nenyaya yemadrugs. So I think right now tichimirira iyoyika musikana wedu uyu tomirira totaura hedu iyoyo yenhingikiri, totaura hedu iyoyi yemadrugs, yehama dziri kushungurudzika nenyaya yemadrugs, tichimboonesana kuipa kwazvo vedu nekuti mitoriro iyi yapedza vana. Kutaura chokwadi, mitoriro yapedza vana. Iko zvino kuseni kwega kwega vana vachimuka vanoenda kunogara pamabridge. Vachigara pamabridge chekuita hapana, vanopesera kungorova mitoriro iyoyi. Akangoona hwana anongoya naro chete obva ati ngatingorovei. Ko vanogoita sei? Vanozongorova. Halo Kola. Halo sisi Mary, zviri sei? Mushe kanjani? Tiripo. Mandifungisa nyaya yekuchitungwiza yemadhoiri. Nyaya iyi inenge yaive kunyepa iyeni. Kuti munhu akarukira nyaya? Nyaya yaive kunyepa iya nekuti as to remember taigara kujei isusu, handisi nyaya yakaitika kukei. Tikatomhanya tikasvika kusvika pakazara mapurisa vanhu vachidzingwa. Asi maive panext door ndo vainzi vakanga vakaurayiwa vachigara munext door vachiruka madhoiri vachingodedzera shinda yepingi yapera, shinda yeblue yapera. Hanzi vanga vakaisirwa chigubhu chemazowe nemvura, hanzi vasingasumudze kana musoro vachingoruka madhoiri. Mai vavo vachona vaizikamwa nekuita mari inotyisa. Iva vaenda nemajuzi, hanzi vainda nemajuzi kuSouth Africa ekuti vaisaplaya vachiita mari chaiko chaiko. Hanzi vaienda nemadhoiri kuSouth Africa vachitengesa zvisingaite. Nyaya inenge yaive kunyepa iya. Ameno hatizivi kuti nyaya tasangokurawo tichimboinzwawo kuti nyaya yemajuzi nenyaya yeruva iya muizivezwa. Yeruva rekudidzwa nemukaka. Yeruva yanga iri yechokwadi. Yeruva yanga iri yechokwadi because ndokudhara pepe paienda kuSouth Africa. South Africa kudhara vanhu vairombesanoza kuti vanhu vairombesa. Ndopakubuda nyaya iyoyo yeruva ipo paya madays aya. Thank you Gladys neMasters. Ndopakabuda nyaya yeruva madays aya kuti kuna mai vakanouya neruva vanhu vaiita mari. Zvakaoma. Maita basa sisweli. All right, Kola. Thank you very much. Right. Hande kunyaya yedu guys. Vanaenda kujoni kudhara vamwe vacho vaibata-bata vachida kuita mari. Right. Saka guys ngatinde kunyaya yezvinodhaka. Ngataure nyaya yezvinodhaka. Anditika nyaya yemitoriro yanetsa guys. Itopike kuti tingadai kuramba chingoavoida but hatingarambe chingoavoida nekusingaperi. Handiti mitoriro yanetsa yashungurudza vana. Vabereki vari kurohwa nevana nenyaya yemitoriro. Vabereki vari kukuvadzwa nevana nenyaya yemitoriro. Kune zvakawanda zviri kuitika panyaya dzemitoriro. Unoona pane dzakawanda zviri kuitika nenyaya dzemitoriro kuvanhuku. Toda kumbovhurirawo guys, toda kuvhurira vanhu vari kushungurudzwa nenyaya yemitoriro, vane vana vane nyaya dzemitoriro idzi vambouya vakwire vataure. Antika tinzwewo vachitaura kuti zviri kufamba sei, kuri kunzi kudii, chii chiri kuitika, like muri vari kuchikondrola sei, because honestly speaking mhuri dzakawanda kuZimbabwe dzinochema nenyaya yemadrugs. Ukaona akangoita mwana akangopedza chikoro kazhinji akangoshayiwa chekuti asviki pebhizi aite, akangonosara achingonosangana nevanhu vanenge vari kugara pamabhiriji ava, zvadhakwa. The next thing mwana atove hooked. Vabereki zvinhu zvapera kubiwa mumba, zvinhu zvapera kubiwa, vanoba chero akaona kuti hana mari yefix anotora kana dress ramai anotora chinotengesa, kana bhutsu anotora pamukova achitengesa, vanoba. Anomaona
So iproblem hombe iri kunetsa, and the problem iyi tinoda kutoiadresa pano kuti handizivi kuti tichitaura nacho government yeZimbabwe vanokwanisawo here kuti vapindire panyaya idzi, because these are social issues dziri kunetsa munyika medu. Nyaya yemutoriro yanetsa munyika medu. It's one of the biggest social issue iri kunetsa paground right now. Anomaona, because hapana kumira zvakanaka panyaya yezvinodhaka apa. Alokola? Hello, Sisimeli Murisei. Tiraiti Murisei. Aiwa, thank you ne drugs because Sisimeli ndaneta. Ndachema. Ndaita depression. Ndaita anxiety. Ndasvika pakuti do you know what Mwari chiita ikuda kwenyu. I have a brother in the 1986 mudiki kwandiri. So my vedu passed away in 2016. Inini kuziva kwangu before my mom passed away. Ndaiziva kuti munhu anomwa doro. But ndaingoziva kuti munhu anomwa doro. That's all I knew. Ainetsa mama ndichiudzwana nasekuru, but munhu wekuti Sisimelika hapana munhu anomugona. He knows everything. He has an answer for everything. He has an answer for everyone. So pakafa mai vangu 2016 I went home and I remember a cousin ya mama vangu vandinoti gogo vakanditarisa takamira tese tiri pafuneral vakanditi nhaiwe mwana iwe uchagona here kugara nehanzvadzi yakoi. Ine ndikati aiwawo ndomugona izvi zvidiki zvaiwawo, like I wasn't aware of the scale madrugs ari kutora. Kublawayo anomwa inonzi njengu. Hey, ngepiyo. I think in njengu it's either equivalent of kambwa or something zvavanomwa. It's something chaanomwa. Hanzi vamwe vanodiluta but iye ashasha yadzo manje anomwa chiri niti. Chibereko chino chiropa chiyadambuka. Njengu ndo yaanomwa and hanzi $1 here or $2 for 2. 2020 akasvika pakuti anga akuita kunge munhu anopenga Sisimeli. He's a very intelligent guy. Akaita IT. Anokuisirai macameras enyu nice neatly mastarlink zve IT tech zvindo zvake. Anokuunlockerai phone yenyu everything. Ndikaita heart to heart naye akati aiwa sisi ndaudaenda South Africa ndombonotsvaka South Africa because munomwa muna business. Ndikati no problem. Ndikataura nekazini anga ari kuSouth Africa ndikamutsvagira imba kumavoneni 1 bed. Ndikaisa bed zvese fridge everything he needed Sisimeli I made sure kuti anazvo. Ndikaita deal naye. Okay, waenda South Africa ndichika ndichabhadhara rent for 6 months. After 6 months iwo tanga kuita sei kuzvionera. He went into a fully furnished house. Sisimeli kuSouth Africa aimwa inonzi anzi Olomo or Alomo. Yes. Akanokontinue asvika kuSouth Africa ikoko. Akanokontinue Sisimeli. Wamuka here ukambonotsvaga mabasa ndaenda. Wamuka here ukamboenda kutsvaga mabasa ndaenda. Kusvika cousin yangu amupopotera vakanyatsorwa like fist fight. Ndopa akamuka akaenda kune imwe mall inoita zvemaCCTV akanotsvaga basa akanowana basa. Kuma Chinese. The Chinese guys liked him Sisimeli because akatoita YouTube video. Akaita video explaining kuti maCCTV anoshanda sei akaiswa paYouTube. That YouTube video was a hit. Kusvika vanhu vakuru vari kuIreland actually contacted him privately kuti can you do work for us tokubhadhara through PayPal. Akatanga kushanda kuChinese uya weekends kana ari off achiita part time jobs nevanhu vari kuIreland. Sisimeli munhu aibhadharwa €400. Awana €400 iyakupi kutave. South Africa West anga akutora Olomo, cocaine, crystal meth, drugs, hard ones Sisimeli. Basa rikapera muChinese achiti iwo you are always coming to work drunk. Basa rikapera. Akaenda kuya kwema Irish anonoita basa nhasi anenge ane imwe job lined up for tomorrow. So like if it's like Saturday Sunday anenge ane imwe job lined up for tomorrow. Mangwana achakwanisa kuenda kaamuka akadhakwa. Ozoti kuno kuvarungu next week Monday Tuesday svika vati do you know what you are not serious. Akatanga cocaine akadhakwa Sisimeli aigara ari high
bamnini vakati aiwa no dzokera kumba because you're now being a nuisance ini manje ndaramba ipapo ndikati rent handikuzobhadhara. I'm not paying any rent because wokaona ma 8,000 10,000 rand ako mahure muroad ainhonga kana atambira anogara nehure 3 days 4 days ismail. Ndine voice note hure rapinda mumba rikati zvani umahocha like apinda mumba akati manje ndiri kutora TV fridge zvese ndokudedzera maNigerians kana usingadondipa mari yangu wakandikwira ka 3 saka that's 600 rand. Imagine as a sister you are hearing things like that. Asvika kumba sismail it only got worse. It only got worse. Makaona mapicture. Makaona picture zvaanga akaita achiri kakomana right. Mona the after. Ndiri kutukwa sismail left right and center. Paadira. Ndine nzara. Ndichakutumira mavoice ndairekodha pamwe pacho ndine nzara and it's all your fault because inini handina chikafu and it's all your fault. Ari kumba kwemaparents imba yatakasirwa nemaparents. Saka inini ndakatora rent ndikabhadhara bill ranga rawo. Akadzokera kuZimbabwe 2 years ago. Pakasvika bill $1,500 recity council. Iye ndiye ainditi city council is fine ndiri kubhadhara ndisingaratidzwe bill. Bill rakasvika rikavhurwa nematenants. Matenants ndio akunditi imi munoziva here pane bill 1.5 panapa tichabvarirwa mvura. Ndikati akatanobhadhara 1 zvikanzi hakuna kubhadhara bill riripo. Saka ndibva ndatora matenants ese ndikati this month muri kutobhadhara inini wacho. Mari yese ngaende kupi? Kucity council. Habhadhare mvura, habhadhare magetsi, habhadhare rate. Marate anotora mari yematenants achiita zvemadrugs. Haana financial responsibility yaanoita, haashandi haite sei. Ndakatukwa sismail. Kutukwa nekutukirwa amai. Amai vakafa, amai vangu, amai vake. Saka since last month handidi kunyepa sismail. I'm so low. I'm so down. Nemaondero aaita aye makamuona kuti he's now black, he's now blue. Ndakutotya kuti anytime ndinongonzi aita liver problem, adona aite chii. Last of last year, is it last year? Akadona swe birthday rake. Na 10 makusena anga adhakwa 12 kuti akadona akachikoka ruoko. Ko wadona wanga uchite, it's none of your business. Don't ask me bullshit. Are you going to pay for this x-ray or not? Ndo mapindura ake anondita. Zvani ngatiwana bhengi rake. Sismail family haichada kundibatsira, ndikavaudza ndikavasendera mavoice note anonditumira, matenants achicomplaina handisisina help. Munhu wese ari kungoti ihanzvadzi yako usamurasa, taura nevana vamai guru. Handisisina help sismail. Rehab ndandataura nevamwe vari kunonzi kuKumalo kuBulawayo ikoko hanzi 850 a month. Ndikati 850 yakawandisa, but what I was trying to say kumarelatives ndeyekuti tikatora mari yerent yese maybe toitawo yekuwedzera tomuendesa kurehab. Kupi? Kumatrix. Iriko here kuBulawayo, I don't know. Aende kuHarare ikoko, atenge achigarako. Vanogona kuya vachingomusimudza here sismail kana kuti he has to go voluntarily because voluntarily haiite. Ndofunga unototaura navo kuti munotita munotoita hamungambotadzi kuita trick yekuti munhu aende kana kutongomutora kutanga runda naye kupa hameno achienda naye kumatrix ikoko. Uko vanonomugadzirisa saizi manje kumatrix. Because anenge achimanya because matrix kuti 800 saka zviri nanaende kumatrix because kumatrix anokusumudza matai achimanya chidini ende unogadzigwa chaiko ikempu yekuireformatory center. Manje mamwe marehab vanenge vangogara varimo ukati tikonzichite kuti vantu vakangani madrugs but pasina ibhomenisai kumatrix. Aiwa njambovafonera mwana wamaisanda patience. Regai ndinzwe vamwe vachauya because I have lost hope sismail. Kana kumubloka pafoni pangu ndakabloka because there is no point kutaura naye. Pandinongotaura naye 2 minutes, the next one I'm being insulted. Ndinotukwa sismail. Kutukwa kusvika ndega ndanyarara ndakangomuteerera achindituka zvekundituka zviye. Unochiita chii? Handikuona kuti zvari kumba imba yevabereki yemakerezi yamakasirwa. Ukati wamubloka and everything.
problem inongo imba ichatengeswa kana kuti imba ichitamba kuti ite dilapidated zvekuti ende inenge ichingori dambudziko rako. So rather you take action kuti abatsike iye. Andiona. Pane kuti ungoti ndablock ndasiya because hapana zvaunenge uchiita. Vanoda kuzomutora veMatrix. Aiwa ndichatsvaga manamba dzawo ndikupa namba dzake nadzo dzake tafadzo. Voenda kunomutora. Voita kutomutora zvenharo. Zvinotoda zvenharo because pafamily yakamudza kuti sisi vake vari kutaura nyaya dzerehab. Maiwe ndakatukirwa akafonera mwana wangu akatuka mwana wangu smile chirega kumuudza because chiri kuti chiti masara muri mega manje. Pane mambo kuti unenge wanoita zveshuwa usingasadi but ukasiya manje dambudziko rese chatese papo pakamirira iwe. Saka zvirinani kuti uite banga siri addict guys. Baby Donald angari Matrix chaiwa. Enda kuti mwindise kuko kumbonoona because uko kune ma-activities ekuti anogwadziwa nako. Yeah. Imboita izvozvo aende kumana nomutora imboita izvozvo. Aiwa, thank you sis Mandy. Thank you so much. much. I know honde madrugs ka ihondo chaichaiyo. Sorako. Ihondo dzisimeli. Pane mwana kugweru akauraya mai vake. Niye madrugs. Ulati kubaya mai, kusiya mai yamumba, kwakutora mota ya mai, kwakuvasiya vauraya mumba, kwakupinda mugaraji, kwakutora mai, kamuona pabehind biasing, kwakunotora mai mota ya mai akari mugaraji, kwakuenda kunevasikana kudrinking spree. Mai vachitina chiri mumba chakafa. Nai Mwari. Ini ndinotosvika kuenda kuZimbabwe handisi kutozoenda ini because ndogara ndichinzi kana une nharo ngaulenkani vyala kuzonditela pambwave ndinoenda sei pakadaro. Ini ndine muhombe iye ndiye mudiki but respect hapana. Ndinotondudza kuti ngaulenkani vyala unoda kutaura nyaya dzangu wakamira sana anotaura nyaya dzako iwo ndiani. Aiwa, thank you, Sis Millie. All right, thank you very much. Wish you all the best, Nicole. Wish you all the best. Thank you. Bye-bye. Shame. Nyaya dzemadrugs guys, ukaona vanhu vachichema nawo vabereki vachichema nemadrugs nesvika. Idambudziko chairo kutaura chokwadi guys. It's a problem. Nyaya dzemadrugs idzi. It's a problem. Ende mwana wayo tomuziva kaisu. Mwana ya mai vake vakangari mai vaitochimbirika zvokudaro mahasla. Hapana chaishaiwa mwana wayo. Hapana chaishaya. Aito nelife yakanaka mufunge uya mwana wayo. Aive nelife yakanaka mufunge. Hello Kola. Hi Sis Millie. Hi Kola. Ndauya kuzogotaurawo panyaya yemadrugs apa. Ini ndine last born yomva medu. Akatopasa zvakanaka A-level yake 12 points kutoenda paUSET. Akatotanga degree rake zvakanaka-naka. Ndobva ajoina timu iyoyi yemadrugs. Ende vamwe tese taitoenda kuchikoro zvokutamburira but uyu takatomeka sure kuti ari murezi ane laptop yeAfrica. Zvine last born kati titewo kuti zviite nani semunhu avawo asara ega kuchikoro. First year patikatanga kunzwa kuti munhu asi kuita ma-assignments, asi kuatenda ma-lectures. Pakatuma brother yangu mwana unotira ndikati iwe chii chiri kumboitika nyaya dzatiri kungonzwa idzi zvazvoti vaingonzwa nevanhu vachitaura kuti mwana wenyu zvari kuita uku Harare uku vachiudza mama ndikati anotarisa kudaiwo munhu mari dzematu dzaitumirwa dzemapocket money aingoswera ari kumutoriro nekupanje asingatomboatende malesson afoira first year. Alright, afoira first year kudaro tikatorwadziwa takomana toita seko yakati anoda ndangotamboone vanhu vasinganzwisisi ndangofurikawo ndida kudzokorora. Tikati alright. Ndobva adzokorora first year yayi. Adzokorora kudaro iyo nyaya yemadrugs nemutoriro iyi. Vaita musikanzwa vabuda mureza minoko vakandomwa doro nevamwe vashamwari kuti mishamwari yacho yaba mota yeberekere. Ndobva vaita accident nemota iyayi. Tikandofunga mubereki uyu anga kutanga kutsvaga achizobvunzawo mwana wacho kuti waiva nanani wavai mwanawo wakaita accident. Then my brother was also there. Akaita zvokubva kuUSET achitiza mama vangoona munhu adzoka kumba namabhegi. Ko wadzoka kuchikoroko inda
haana kutaura. Tikatosita zvokutozonzwa kuti no munhu anga akutsvakwa neparent yemwana anga aba mota kuda vakangoita accident vakangosiya mota ipapo here kuda pamwe akatoda kunzwawo information yendokutiza kuharare kuya kuya. But takutozwa kuti munhu uyu madrugs nemutoriro nembanje zvese hapana chaanga asingarova. Ndobva adzoka kumba manje. Adzoka kumba apa mai vaisanyatsobuda pachena kuti vaudze baba vaudze nini kuti munhu adzoka kumba achiri kungoita zvemadrugs. Isusu takatofunga kuti munhu adzoka kumba. Sorry? Ndikumhorisa munhu atongomesekele ndakapera. Alright. Tikati takatoti apa munhu adzoka kumba pamwe akutanga kuchiona kukosha kwechikoro. Chikoro chaasira panzira. Izvokwani mai havasi kutombotaura kuti pamba ipapo maplate apera, makapu apera, magrocery apera, achitengesa. Mudhara ari kufamu havasi kutaura kuti ndozviri kunoku. Mudhara panouya kumba zvongoita as if everything is normal. Saka inini ndakatozombobhlemawo mai somehow because vainyararirei vakazotaura vaona kuti mwana uya andishungurudza. Because mudhara akatoda kumbokupa gore wakagara uchimbofunga kuti uri kuda kudzokera kuchikoro here ende uri kuda kuitei. Aita basa rokuchengetesa huku pamba ipapo. Zvadaro mama musi wavakazoudza baba hanzi musi waakaite sei akabira mari. Akabira mari. Ndopavakazoti mudhara uya ndokuchitaura kuti inini zvepanapa ndazvikonewa mwana uya andishungurudza. Kana ndikafa muchandiripa, ndoda midziyo yangu. Ndoreva kuti kana mukafa muchandiripa tokuripa ichi. Ndokutanga kutaura nyaya dzese. Kuti mapoto apera mumba. Apa pese vanga vakanyarara. Mudhara akangotora munhu ndobva vaenda naye kuCID. Kuti mudhara anozara neCID. Ndokuudza kuti vakomana chimbogadzirisai munhu musauraya. Mukomana akagadziriswa akarohwa akaita vhiki asingagoni kana kumuka kana kufamba achifamba achigwesha kudaiwo. Makumbo aminoti vairova pai asanzi akaita vhiki asingagoni kana kuita sei. Vapedza kudaro ndobva vaudza maCID zvikanzi mukangomuona achifuta mbanje, mukangomuona ari pane vedoro uyu torai muvharire nditakuudzai because mudhara anozara nemapurisa nemaCID. Torai muvharire nditakuudzai. Vadaro chikomana ndobva achati chikambotya chikafunga kuti pamwe kuda vanhu vakambovarairwa akatanga amboregedza. Akati hapana nemari yokutambisa kukensa kuri yavo. Adaro amboti garei garei akatanga ambosiya akungoita zvokufuta fodya chena ndichatori zvinodhaka ndangofuta fodya just like that azviti. Yakundinetsa kusiya saka mbanje ndodziri kundinetsa. Apedza kudaro akazvimutorera handichatori zvikanzi kuti mbanje idzodzo hadzisi madrugs. Madrugs. Kana iwe wati mbanje wasiya ungatofuta fodya kuti mbanje. Zvadaro paya mudhara adzokera kufamu. Wadzoka futi anzwe mumba muri kunhuhwa. Hanzi muno mumba muri kunhuhwa munokwadza kuti une zvaungochite sei, zvaunga uchisvuta. Kati ndikakurova ini chinokukuvadza. Vatipana naye kuCID kuya kwanogadziriswa. Ndakati handina mari yokukuendesa kuri yapo. Mari yacho chandopano pano ucharohwa kusvikira wafa. Kana waona zvokurohwa uchadi wamukomana mukuru wafeira university uchatsvaga kokuenda. Ndopakazoti abva ikoko haakiwa mukomana. Akati baba ndinourawa nevanhu maitira vanoita. Makuda kutongondiuraya ndiregerereyo ndokutanga wokuuta ndakuda kudzokera kuchikoro. Ndopaakaenda zvinoita Mwari munoziva yekuZimbabwe unoaplaya ugoaplaya isingawaniki. Hatina munhu watiyamboziva isu akaplaya nzvimbo inesing akaiwana gore rechitanga. Ndokuenda kune singwa akaita ndopa ari izvozvizvi. Saka manetron anenge achingobvunzawo kuti zviri sei ari sei. Anenge achingoti zviri nani asi unopota achimbomwa doro. Asi vakutange zvinani mudhara akangomudza kuti ini ukangodzoka kuno usina kupedza chikoro ini handina mari yeriyamo chaniteta ndichakurovesa kusvikira wafa. Zvishanda zviri nani. Uyu akaona kuti ndinofa nokuti maCID anorova sesimeli. Ende pane pamwe pandashirira pembanje apa before asati aenda kuchikoro.
akazombobatwa aine nemapurisa aine vamwe vakomana achisvika mbanje. Mapurisa aya ndobva atofonera akati Mudharaningi mwana wako tinaye panapa because Mudhara anozivikanwa Stereki. Zvikanzi shamwari mwana wako tovharira here toita sei tiudziwewo zvauri kuda. Mudhara akati vharirai munhu. Mama ndivo akatozochema akati mukangovharira mwana wangu matondiuraya. Mudhara akati dei mambomusiya ambonogara manje ariko kuuri manje uku. Ambonojoga joga but vana mai ndinombononge vana mai tinenge tinokudzira nekuta kuda mwoyo wekubereka here hameno but ndakati ndatoda kutoti aende ambonoona kuti makandiwo hasi mwari kuti kurubvi ikoko kana hameno kuri manje ndokuti adzoke achinja chiku ko zvinotsamwisa sisineri. Saka ndipo patave papapahopu chikoro chichapera chenursing chachona ichocho takangotomirira. I hope so. Because madrugs anoshungurudza. I hope so. Thank you very much, Kola. Now, inini chinondinetsa chinondishamisa ndechekudai so chinondinetsa ndechekudai so anditi we talk of these social issues pa social media andika kuti madrugs, you people mune selective hearing and then you've got a selective what should I say, selective choice or whatever, I don't know, yamunoita kana muchibatirira dzemadrugs batai munhu wese. Pane masocialites ma-influencers anomona zvinhu izvi pamalive vachishuta zvinhu izvi pamalive andika zvakuita kungonormalizwa zvinhu izvi. It's now normal and it's now normal. Kana vakuita hondo dzavo vanobata hondo sekuti uyo ndiye aita, but they are doing the same thing, guys. They are doing the very exact thing. Antoni saka chamirira vana ndiani? Kana isusu machembere mambuya tomudawo tichimona midzanga yepanje tinobuda tichikoshesa because substance abuse, alcohol abuse, zvinhu maishu zviri kunetsa kuvanhu vekumusha kwedu, zvinhu zviri kunetsa. We normalize abusing substances pamalive, pamakamera, and you guys munobva mada kuita kunge kuda kunzwa kuti adresa iyi unotoda unotoenda kunyarara kagaisa said kuti you know what, let me just keep zvitserera zvezvi woda kuti unyarare hako handiona you are pushed with a certain group of people. Taurai maona ndikitaurai. Why do we have to talk about it? Tisingaitauri zvevanhu vese ngavataugwe vese. Why do we have to talk about one person? When it comes to my issues akafanana neaya ngakutaugwe vese ngavataurwe. Nekuti muchite zvamunoda hatisi kuzoudzirwa kunzi hapana bheta zvose bo ndosaka uchanatisa tenzika ndozongomira kure hatitozozviadresi. You see kuti ndaadresa nyaya iyi, that's because I was asked, ndakakumbirwa kuti tokumbira kuti muadrese nezvenyaya ishi, anoona mutaure nezvenyaya iyi, ndosaka ndataura. Otherwise I was just ignoring this nyaya, but itori social issue inonetsa, anoona itori social issue inonetsa munyika medu iri kunetsa. I am an influencer. I've got people that follows me. I've got people that are influenced by me. And I come here. Auntie, there's social media ine vanhu vari so handizivi kuti pfungwa chete ngoti chandakaona pasocial media you are who you are and you follow when you follow the type of people that suits you because mukachiongorora somehow that's who you are. Munenge mune kakufanana so munenge mune tuma similarities, so that's why you are so much, muchifara koko musingaoni anything chiri wrong. Antika munenge musingaoni anything chiri wrong because munenge mune ka similarity, so pamunenge muinako because a human being, a proper human, a sane someone, is someone who's very sane. This is not right. And we cannot condone this. But because the panic is cheating,
haisi nyaya yekuti vanhu vari kurevesa zviri kuitika, inyaya yecontent. It's not like people are deep in it. Inyaya yekuti ngakuwachiswane. Atimuona, because inyaya dzemateam, tomira neteam ndingi, tomira neteam ndingi, ngatiwachane, but yet you are doing the same thing. Guys, come on, like really? You are doing the same thing. You are doing the same thing. A person who comes, akabata chino ichi, pane video yandaiona so, akabata chino ichi. Per life, pane vana va 20, 23, 22 years, 24 years. Aripo pa life yoyo. Aripapo. Akabata chino ichi. Toti imbomira, mbanje. Pane vana. Then after some time, poita wechidiki anouya antika wechidiki ouyawo akabatawo chichi chake achiti tikumwa mhezva vari kumwa izvozvo, tikumwa mushonga, tikumwa mushonga. Are you not the same? Are you not the same? Uyu ari kuita ichi neuyu ari kuita ichi zvakasiyana. What is the difference? Because zviro zviri kuuraya vana. Ukaita addiktire mbanje mumba, anenge achida fix, mumba musina mari, anongonotora oenda kunotengesa. We abuse alcohol. We abuse. Munhu makagona zvidhakwa zvinouraya vanhu zvakadhakwa zvoti ndasingasiyi kuti mangwanani akunda kuti haatosi chakadhakwa. That's abusing alcohol. People, they drink beer, but they drink beer in moderation, and they drink beer vachiziva. Doro raparadza vana, mitoro yaparadza vana. Zvinokutodaro. Zvinhu zvimwe chete. But people on such a inini guys ndatogara tokuudza chokwadi. Team ndozati munenge mune matimu mucomment section. Musati manikidze kuadressa. Antika nyaya dzinenge chitika dzekuti hey kwazodai because it's the same thing, the same shit. It's the same shit. Hakuna chipuka chimwe ndadarika chimwe because vakangofanana. That's why I refuse kuiswa muma-same level evadi vavo. That's why I refuse to be told this nonsense. They can talk about me. Let them continue and go ahead. Because I refuse to be the same shit. Because these are shit. This is where my shit is available. I don't want to get involved. You are condoning this. Start addressing Jakatanga. Let's address all. Start addressing Jakatanga. Let's address it all. Why do you have to choose? Because why do you have to choose? And still left side guy. And left side and that team guy. So don't have a funga pango yoyo. Because the munoda at school would ziwa and siga kuti ita shakadai because the chokati zvirikuparadza vana vaparara. It's content. It's content. It's not content. You guys, you cannot see. Munoshandiswa zviri easy pa social media. You are very easy to be used. Content is interest. Kana una interest eti kuti ma drugs vana vachiona zvakadai vakadai atika you address issues dzese zvazviri from the start to kupedzisira. Hatitori zvepakati. Tosiya zvimwe zvakatanga. Tinobata dzese. That's why she ignore. Sometimes I just do not answer. I just do not answer. Me, I just don't want to interfere. Do not go touch something. Start from the Kwakatanga. I refuse to go nonsense. Because I'm not that level rakasiyana. My drugs happens avana. It's the honest truth. Happens avana. Mitori happens avana. Bapereki bakurawa nevana. Bapereki bakuruwa nevana. Antika, and we are supposed to be coming together as influencers, and address this and ask the government to do something about this. And see, we should be coming together and saying, what are you saying about Shrukuitika? Look at our artists, guys. The same one of our artists. Look
at our artists right now. Unotoona kuti vakabatwa vanogara vakabatwa nawo. Animona ma-artists munotoona mega munzwi language language guys munhu language inotokutaridza munoziva kuti hazvinetsi ndambokudzai comment section. Do you know kuti it's very easy to identify who you are? Iwe baba comment dzaunonyora totoona kuti uri munhu akaita se totopedza newe necomment totongopedza newe kuti okay hanomona totoziva. Then pasina ma-influencers nderei ndiri kuya pasocial media kutaura zvinyadzi ndiri kuya pasocial media kuya kuzotukana. Never say, social until you have to address my social issues that are critical. How is it? My social issues are critical, Monica. You addressing, you put your voice message, we are the upper the platform, that's why you are called it. So I have seen my influencer, guys. Vanhu vakangoita uchaunga chavane chine character yakafana neyavo chinova follower chete because vangoripo pakungotuka vanhu zvinyadzi. Kune timu rinofarira zvinyadzi izvozvo chete rinongoenda kunoumbirira makuti kunetsa malavhu vachituka zvinyadzi. That's who you are. Simple. If we say we're talking about nyaya issues, we start from the start tichienda kana muchitsiura munotsura bva kutanga muchienda. Now tina pop 10. Tererai video nana Makuseni akachitaura. I was shocked. The celebrity, the singer. I was shocked. Zvandana achitaura ipapo. Mumazuva apfuura weird umwe ati akasvika pakutoti anga kutotiza munyika. Nanhasi because kune nyaya dziri pending nekuda kutaura. Utoona kuti munhu angari under something, angari under the influence of something. Hazvisi normal. Muri kuverenga everyday echimetro yaye inenge ichitonyora kuti ndingasungwa. Maartist makana manzwa sofa achidasungwa enda kuti adzoka. Ndiana vasungwa vanga vane chichakati, vasungwa vanga vane mbanje, vasungwa vanga vane mabhurongo, vasungwa vane iro ningekiri. Honestly, if you are easily influenced, then I will have my principles. Majority never apelele pa social media. Those principles you don't have. Let's say the truth and say the devil. Majority, they don't have. They don't have. Honestly, majority. Because mnaenda kwenda mepo. Ukaudziwa kuti mene akashata wakutomhanya kuti mene wakashata haumuzivi. Mene ngoma haumuzivi iwe. Wakaona mwana wangu unomuona asi wakuzoti ingoma kwai akabavana wakutomhanya kuti ingoma kwai akabavana. Easily influenced. Because haufungi haudi kufunga. Ndisaka nishara kuti pasocial media pakangozara vanofo chokwadi zvimwe zvinhu unotoramba kuassociata nedzimwe type because atakatosiyana. Unototaura kuti no guys, I'm very normal, ndakakwana. Graspombi oga here. Vangani vamasofa hakuna mwakatotsika munhu. Umwakadini zvakawanda guys, zvakawandisa zviri kuitika zvakawandisa. Hakuna nopamira pachitaura. Pasi nenyaya dzekuti kana iri kudziya iri parikuda kuitwa content aiwa panotaura ngatizvise zvakabuda mumanewspaper. Then akambobaya malive achitaura nezvemaissues aya kuti kwabatwa artist nhasi achinzi akakadzoka nemadrugs. Then akambotaura. Hapana, you wait up until kwaita kuti right kwenda timu renyu rekuti iri rakamakana rakatovengana saka ndoda kudai ndopotitaka kunzi ngachizvitauro. Come on guys. Haina handishadiswi. Kuti chitenge kuzvitaura nani anotiudzira chitenge kuzvitaura. Tangai kumavambo. Vanhu vangobaya havasina influencers vanongobayawo mapatani. Ndochokwadi vanhu vanongobayawo mapatani. Ndifunga saitime mafans mafollowers muchitaka kucategorize vanhu maybe
maybe muchitaka kucategorize because chokwadi zvinowedzera chacho nokungoti influencer and socialite munhu wese ka hazvisi kuenderana. It's not matching. It's not matching. It's not matching. Nyaya dzemadrugs dzikushungurudza vabereki guys. Unenge usatombosangana zvokumba kwenyu because imi muchiri kurima, hanimaona muchiri kurova madrugs aya, mapamba anopfekedzwa vana aya, mapamba anonzi ane tsvina aya, vanonzi vanotora mapamba ane tsvina aya, vanhu vachiita mamhendo zvanenge vachigadzira vachisvuta, handiona maglobhu kwaane powder yemaglobhu, zvinhu zvacho unochaichivanongwadziwa nepi dzinotogwa mhene maglobhu imomomo. TV dzakabheke dzakudiwa paZimbabwe kuchinzi kuseri kwetv kune chipati chiriko chinodiwa here chinodhaka stereki. So unoshandisa idzi dzavanenge vadziwa nepi nguva guys. Imagine munhu achinosvika kuno mene muda TV kunotora TV yakatengwa probably 45,000 rands kuti anotora kapati kakadai soo kekuti ashute. Imagine ma-ARV kune vanhu vakushayiwa piritsi kumakliniki uko, ma-ARV achinda anotorwa kuti aitwe zvinhu zvinoshutwa kuti vanhu zvidhake, vanhu vachifa chinzi mapiritsi hakuna. Mitoriro hameno, mitoriro yacho tinobikwa sei, zvinomwiwa zvezvo zvimbwa kana kuti zvichii, ameno zvinozobikwa zvezvo vanhu vachipiwa kuti vamwe. Do you think kuti even matumbu evana kana kuti liver kana makidney zvinorarama here naimi? Ndoda kuti munyatso kuona kana tiri kunyepa guys ka, ndoda kuti munyatso kuona chinhu one. Look at the number of people vakurwara nemakidneys kuZimbabwe kuti mazera api. Ngataure chokwadi, let's call it spade a spade. Tasai manhamba magofandi amunogara every time muchiti gofandi, tasai nhamba dzevana vari kuita makidney problems right now, maliver problems. Tasai maage group, ma-age groups. Imagine guys, uchikonsuma, uchismoka chinhu chiri kunopinda malungs mako, uchismoka sipo yaya yaunonzi kuti kugeza woibvisa nemvura kuti ibve inongofunga kubvisa tsvina, iwe uri kuiisa musystem mako, mukati mune maliver mune makidney zviri sensitive, iwe unenge uchisvuta mapamba yaya uchinoisa mukati maglobal iwayo. Constitution iri kupisa, tichaitaura because atati yapisa, tichaitaura when the time is right. Tichaitaura neconstitution. What did you talk about it? Did you try to raise a topic about it? Kuti kune constitution inyowani yaiswa, what do you think? See, ini ndinotori nebhuku randiri kucompiler zvese zvandiri kuona about constitution, ndinaro and I'll bring it. Ndinaro ndabva yakabuda musuno, yabodekana ne 2 weeks yabuda. Constitution tichava ilive iri kudzoka pano, nani makambondibvunza kati ndakuudza kuti live yeconstitution tikudzoka nayo pano, makandibvunza kakuzati tikudzoka nayo pano because kune kuparliament kune zvikuitika, tikutora mafacts zvakutaura, tikutora we are compiling it because tinobva kuti zvitogweka tine mafacts akakwana, tichinge zvakutaura both sides tozvitaura. Musada kumhanya kunobata nanzi taura yeconstitution ndo yanyago yamanya kukoshesa kwaye zvinodhaka haina kukosha here, haina kukosha here. Yeconstitution yazuro uno komba drugs avenengu vari kupedza vana, majere akazara kuZimbabwe nezvo zvinodhaka izvi. Mati mapedza here kutaura nezvazvo, matomanira kuconstitution uko, matoti mapedza nezvazvo here, matoti mapedza nezvazvo here. Let's call it spade a spade. Ngataure chokwadi, musati munoita selective choice yekuti itaura zvatinoda izvi taurai izvi, hatina ndudzirwi manje. Ndinongotaura zvandiri panguva kupindirai yakazodai muitaure, no, panguva yacho yekuti it's now time for me to talk, I will talk about it. Kana ndimiwo guys. Father, I stopped this. Thank you, Machembere. At least, urukutaura wega we are confessing kuti ndaitoshuta zvinhu zvindakasiya ndega, ndaona vanhu vachifa. Vana vadiki vari kuparara guys. Kutaura chote sai mazera akuenda. Mazuva ano munotuka kuti muchiti chembere dziri kusara, dziri kurarama, dziri kufamba, dziri muutano. Vana vadiki muri every time kuna rest in peace kana kubvunza age unorwa nehana. Age yacho iri kuenda every day chisiya vana vadiki. You'll be shocked because of the lifestyle.
madragi, alcohol abuse, zvinhu zvakadaro. Andimaona. Every time you see ma rest in peace kungave kuFacebook, TikTok kana kuti kupi. Unorohwa nehana. Hatina kutsamwa, but nyaya dzakadai sodzinenge dziri ndosaka dzimwe nguva avoid this kind of nyaya because very sensitive. Very sensitive. Andimaona. Dziri very sensitive. Hello, caller. Smiley. Yes, caller, zviri sei? I think pane ningi ndinamusaka kuona musikana uya anenge ati asvika mave papi. Asvika? Mbocheka ndaona message panenge pama message apa I think hamuna kuiona. Pa message yani. All right. Saka joina kana wauya joina dear. Kwira. Thank you dear. Kana wauya chipinda. Apelele ndiri kumuka makuseni takapedza chikoro takapasa tese. Makuseni uri kumuka hapana chekuita ka. Pachibridge ndakagara iwe unijoina takutonga kutora nyaya pachibridge. Pobva pauya umochi 3 apa ndindombe abva asvika obva ati ndakabata ichi guys. Ngatingororai. Tingodai so ndo matangira asho. The next thing you are hooked. The next thing takutonopinda mudzimba tichitonoba zvinhu zvabere kuti tikwanisa kutengesa. Imboita iva kungotika ameno guys. Ameno guys ngookerawo. Tozive isu. Kana wauya dia send a request tione. Ndosaka ndichiti kuti vanotengesa guys vanozikanwa. Wai vasingabatwi azvireva kuti havadzikana vanotengesa zvinhu izvi vanosupply zvinhu izvi. Zviri kupinda nekupi zvinhu izvi? Zviri kupinda nekupi? Zviri kupinda nekupi? Kumabhasi vacho kwazvinopinda nako havasi vanhu. Havasi vanhu here vari maprofessionals maofficials anenge achirega zvinhu izvi zvichipinda. Zvinopinda nepai? Zvinopinda nepai? Zvinopinda nepai? Zvinopinda nepai? Kune mamwe madzimai kuna baba vakuru vechikuru vari kutodhila nazvo zvinhu izvi zvichitonotengwa zvichitoendeswa kumameno kuti kupi kuna Zimbabwe zvichitotengeswa. Zvekwamwari cheko cheko. Kutobhadhara bhazi zvinhu zvakazara zvichienda kunotengeswa. Zvekwamwari cheko cheko. Vana baba vakuru namai vakuru kuti tikurarama nazvo. Asati mwana wacho wakuraya asi wako. Asi wakasaka zvine havune nazvo. Chako iwe akangoya noti zvoita dola here kana zvoita dola for tuati mari yamene. Akangoya angosvitsa chete iwe obva wamusvitsa bhodhoro racho nairo kana tobva wamusvitsa mbanje idzodzo dziri muchikoko chemechisana kuti dzinenge dziri pai yamene obva wangomusvitsa. Very possible apelele because why see idea ndoziva nekuZimbabwe ini ndatini pandoyotokudza kuti zvinhu izvi kaizvi zvinenge zviri kune kombi yakambowangwa yakadzadza mabhokisi ikatogwa nemapurisa ikandopaka mupolice station kuHarare Central paya handi asi kombi yakazonzi yawani paine mabhokisi 2 mukomponi ndendandopinda oita zvinhu zvekunomba mabhokisi mumota yaimpound wairi police station mozowangwa masana mabhokisi 2 pamabhokisi 50 48 years aenda 48 years aenda ndiwongata zvinhu zvokunopinda police station iwo chinoba kana ndiwe ngatitori chokwadi. So kuZimbabwe eat dog hani mashona eat dog kuZimbabwe tasitaure chokwadi zvachiri tisingaroverei tisingaunonzichi uyu kurova bwatakaviga mpini. Eat dog simple. Kuzvida kana usazvida ndozvitoripo. Andinotengesa wacho vana vake chero kusvuta havasvuti zvinhu izvi. Havatosvuti vanotoziva kutoti zviri wrong havasvuti. Saka ini ndizaracho ini namundise ndakaneta nekushandiswa. Me as me I'm tired nekushandiswa vakomana. Kushandiswa kunoshandisa godzirwa unodzi godini ugoita sei but at the end of the day kungoshandiswa chete hapana kungoshandiswa chete hapana
guys tikada kutaka kuti tidzokere chaiko panyaya dzokutaura zvinhu izvi imi munatsa kuziva kuti panyaya dzepolitics chaiko chaiko guys hapana peji ndaimira kudai kuti kumira nemusoro kudai. So guys uniform yedu matishets edu edhayaris zosvika aite yellow tizomaita team yedu yeyellow pano kuti uniform yedu yeyellow edhayaris zvakatangira papi? Zvakatangira pakuti ndanga ndiri weCCC zvekudaro kusvika pakutora yellow yako kusvika pakuita t-shirt dzedu dzedhayaris pano tizongonyora kana ndisiri zvokushanda ndiudziwi anything nechinhu nemu because I know where I went and I know where I was kusvikira ndasvika pakuti you know what hapana igame rongoshandisana ndochokwadi chiripo munhu chimboita inokuitira ndichitukwa chitritinwa kumainbox kundaigara vedu nemastrits unongodza ndichita kutumba inbox adita kusaka ndisingasaverengi inbox uchita kutukwa uchita kuti kana waenda kuzamboita ngoshanda kunyahwaira kuti asi ndini ndakamirikwa asi chichingo chokuitika for what? Takanamata muchikumari pana madhayaris mozviziveni tichinamata vedu asimwarika tichinamata todiniwe toungana todini hai mika guys uri munhu nyasvaba kuona kuti tichi kuitika hanzi the bully here is tine boy here hanzi just so ahead unsilent killer track rake rakabatwa ari nemadrugs asi hapana kana akada kuita noise nezvazvo asi ngakunzi kune vari kurwa muone vanhu aiwa indaneta haiwa zvangu halo kola kasora rangu wasera sei maswera sei madhayaris indangokwiriro zvangu kuda kutaura nyaya dzemadrugs kuti do you still remember kuti track rasilent killer rakabatwa rine madrugs hapana kana munhu akada kuita noise imi chete ndimakangoposta mukati mushaya backup ndopanofanira kuitwa noise but vanhu vakanyarara rakaloda rakaita kupeka madrugs paya rakaita kupeka ndikauya ndiri one ndakashiya kana akatsigira kuti ndopandakaona kuti igame rekushandisana pasocial media and I'm not gonna be used by anyone unenge uchichi kana pamuso unorohwa nazotaura unorohwa uri one vanenge vari kudzimba dzavo ndochokwadi track rose guys track takaita noise nemadhayaris angu panapa track rose who backed me up? No, but it was me and my comment section only. Yakaidepi hapana social issues dzinoita kudaro kasi kunzi kune vanhu vaita zvechihure kana kuti kune vanhu vaita zvemakuhwa kana kuti kune vanhu vaita zvekutukana uone misplaced priorities regai munhu aite zvinomuitira guys taura chokwadi pamberi paMwari haini kola thank you for bringing that up thank you kwete chido kwete silent killer uyu wokuimba zvo silent killer wokujosi zvoya wokuimbwa pakatangira sita kuti silent killer wacho wematrack uyu ini yangori ini necomment section yangu iwe ndifunga tatisi kuma 600 and something tichiita noise pano yakangoti chingopedzawo ndokufa kwayo kwayakaita yakaloita unoyatsogara pasi uyatsona kuti no kumwe kuriudzwa unoshandiswa nevanhu mangwana kana unenge uri one you know what itai nongokuitira pasocial media hapana ndochokwadi chiripo zvezvoti munozenge vakublema wenyu manhingikiri very true apelele zvezvokuti tinenge takuzonzi havatauri vanasiveli havatauri masocialize havatauri taura iwe uda kushandisana kuti ataura pataitaura pese where were you wauda kutodzira pekutaura pese pasure ini gaizika this time handiudzigwi cheko anything because ndakadzigwa hondo idzi ini zvandoziva ndakadzigwa hondo idzi ndega pano ndikasvamba kuti inokwati ndaneta wokujosi kwete wenyu wamunozivani waipi track guys kusadare shandiswa
diaries itai inokuitirai imi ndochokwadi du zvinokuitirai ndakabuda musisi ndandiremember chaiyo sisi guys ndakakudzai sisi zvekudaro ini zvekudodaro ini ndaitaura namachamisa fair personal number ndichifona anytime ini ndikutaura palive asi maguwa kai harisi guwa kai ndikutaura pano palive ndichitaura navo direct ndinawo macallogs apa tichifona tichitaura ndakapinda nemwoyo guys ndakapinda netsoka nemwoyo kudai so tichiuya tichiadvisa tichidini ini zvese ndiri kujoza uko mayouth akauya akasvikira kudheni kwangu tikatenga matisheti tikaprinda matisheti isu tikatotorawo kala kodi tikati diaries yellow munhu ndisaona tichipfeka yellow paipa chikazi ai guys zvakangoti mbombombo zvikanzi kwarusa chitipai way forward kwai kudi chitipai feedback kunoiwana kupi namba yandochinda ndakuuya takuuya chikosaka way forward aufa hapana takangosiyiwa tiri pamhene mondichikuya kuti ini ndakanojoina ikoko kuzana ikoko kuitira kuti ndiwane imomo because takangofanana ivunusanchana guys ndisoshandiswai ndakatojoina kuzana ikoko ndikwa ndakandojoina big time full time because ndinoda kuti ndiadrese ngeaidzi ndiri mukati imomo nevatondipawo siti nekuti sezviri kuitika parliament vati simene chipotaurai ndinosunza rokoti motauraiwo ndosumuka ndotaura kuti ndau yangu nditine nyaya dzokunetsa muri kutiwo kudini nyaya dzakadzaka tichitaura tiripo paground imomo mukati imomo parliament siti ndora ndongokumbira tikamira ndakashanda ini nguva yakarebesa and I was alone. Yes, ikoko prudence, whether you want to call it kana kudini ikoko timoni kana kudini handizizve umonti asi ndoko handisiko chantu kuda kuti ndinoenda kunopinda imomo mukati mo ndinotaura nditoda system kuti ndinotaura maissues angu ndiri mukati mo because zvakafanana tojoina kupinda prudence tiudzeko kunojoina prudence titiudzeko kunojoina toendepi where do we go kunokuti tingoudza kunzi we need new leaders. Yes, what's the way forward? Hapana. Where do we go? Tony, hakuna kupa solution hapa. Anopa solution hapana. Anokudza vati vachoti hey mazodai, hey nimanda zodai, wazodai nimazodai. Tinogona kumushora chitipai solution. Hakuna ne solution yacho. Unogona kungotuka chete ngoti wataurei zvakazodai, wazoitire kunojoina koko wataurei chitipai solution, bring solution. We are in the solution. Hamusi kutipa solution yacho. Hands will respect us because we don't know what is happening. Bonyarara dear, ndosangira kuti tane hamusi kuziva zviri kuitika bonyararai. Don't know what is happening chimbonyararai. Chimbonyararai hamusi kuziva zviri kuitika. Politics idzi chimbonyararai zvoti ndingasara zviri ndingazodai chimbopakai hamusi kuziva zviri kuitika chimbonyararai. Tikuziva isu zviri kuitika. We know what is happening. Handiti yakapinda mukati tikungoonawo. Tikungoona takapinda tikungoona kudai iwo wavati irambe wavati une right yekuiramba wakazvimirira ini ndine right yekuida ndakazvimirira ndati makore ese ndaimhanya nesisimba inepi you guys where were you pamunina chipfeka machitsakanzisimedzaisi yellow yanga iri kodi yakabva kuCCC iya ini ndaitaura chamisa 1-on-1 ini nditora nhamba yavo private yandakapiwa ini hazoita dai saka how far what's the way forward what tikuenda kungu what's the way tikudini look the next thing but zvavo kuAmerica ko the next thing wakuita zvimaconference kuenda nazvano vato saka who are we what are we doing munhu nemunhu ingoti kuti chinamata muri kuzapana madhari chinamata tikunamata guys but tikunamata takanamata ini madhari zangu mozivei tikatsanya guys ini zvokuti kumasiti kunozitora twa vanhu vaisivendi vazojoina vazoshandisa kuti handishandisa nemunoita zvandoda panguva yandoda because ini ndiri one munhu akushandisani wamunoda kushandisa ndiani mangwana kana munhu anorwari one munoda kushandisani munhu wese ane muromo wake munhu wese ane muromo wake anomira akataura achitaura zvaanoda simple hanzi bumbiro remitemo nderedu senyika tinoda kuidiscussa toda kumboona kuti constitution iri kumboti kudii
chiri kumbonzi chii, pari kumbonzi kudii? What is the agenda behind that? What is the tinonetsa kunzwisisa wavantu. It's a topic that we want. Ndine manotsa mwa ndakanyora pasi, but tinoda kuizonzwisisa, tiuye pano tinyatsonzwisisa zviri kufamba sei. Toda kunzwisisa. Hanzi Edwina Mage, toda kunzwisisa. Haininga. Hai, amen. Hi Maggie. Hi Maggie. Hello, Sis Melly. Yes, kuri sei? Bo, madrugs nyaya madrugs yandibata zadzoka zvakare. Madrugs vanhu vakama introduce kutaura chokati vakavhiringidza zvinhu zvakawanda. Ndaishandira vamwe vanhu vandaishandira, umwe mukomana wacho aita zvemadrugs every day, airongonora odrop. Kana akurara aipinda inside duvet cover, woshaya kuti anenge ashaya here pekupinda napo, obhatanura mabhatani aya opinda mukati imomo orara. Saka zvaindinetsa inini kuti munhu anobvisa duvet cover every day ndiana, ndicho ndakazoona kuti pamba panapa nemumwe munhu chete anenge asiri right. Foni aigona kutenga foni every week. Kana zvamubata obvarura foni, opwanya foni, hameno kanuka aitora mufoni imomomo oputa osvuta. Madrugs auraya vana. Musatukandirana chiko vana mai guys, musatukandirana nevana mai ko chii guys, indava futi. Musadaro guys, makuda kuti tite kunge maplatform mamwe aya ngatitege, ngatitei kwazvo tiri vanhu vakuru guys. Chii anetsa? Tauriranai kana manetsana mucomment section. Taura Cole. Madrugs auraya vanhu, Sis Melly. Mukomana ndikakuziva kuti akazenge ane Lamborghini yaya yakazonzi anzi yakatorwa nemunigerian kwaaitenga zvinhu zviya. Ndofunga akazenge angotora chikwereti kusvika atorerwa mota. Pakaipa. Pakaipa. Ana hawo kumira zvakanaka madrugs. Tingoti vanhu asi ana hawo kumira zvakanaka. Ana kumira zvakanaka. Alright, pinzaiwo vamwe tichingodaro. Alright, Paula, thank you very much. Right. Anzi Magatori nefeni, atori nefeni initi mukwadzi nafeni widiwe. Pabafogi isusu tikutotonoka zvokutodaro padzapa pasi kutobudika izvozvi, hapasi kutobudika zvokutodaro. Right. Anything to say, uda kukwira here vavantu, uya mwanangu. Uda kukwira here sana. Uda kukwira here sana, uya kana kufona. Hakuna opposition dzaya, ndoshandiri kubvunza vanhu kuti muri kutaura ngechakati, saka chipei, what's the way forward? Hakuna. Inoizi inenge ichiitwa nevanhu chete mumacomments. What are you planning? Hapana. Saka unobva waizozvibvunza kuti zvibvunza saka kungonakirwa nekungoblema vanhu here nekuisa mumwe vanhu vafanana nekudini. Chipo tipeiwo way forward, mimi tipeiwo right solution. What do you think? Right now, do you know kuti dzobva kuna opposition party? Munoziva hakuna opposition party kuZimbabwe. Iri kwei? Iwewe inda unotaura kuti we need new leaders, usoro wamamiswa. Zvotaurwa nanandingikirira namahere vanenge vachitaura zvoti we need new leaders variko, because vanoziva connection. Hapana chaanoitwa, anoziva quick connections avo iti. Sandisachiti muchashanda kusvika mati tikitiki chichingoshandiswa. Mupochifanira kuvhura maziso woona zviri kuitika. Inda unozvitaura iwe uri paground izvozvo. Inda unozvitaura iwe uri paground uchinyora zvaanonyora zviya mairi uko. Ndipo unotanga kuona wega kuti pane connection. Right. Pane here ada kuningirira. Inodeza kushandiswa, ndimbofi ndakashandiswa nemunhu kana. Mazivaba veshanduko varipi?
dzinoshanda kuvaora vedu vari muprison. Vanhu vakatokangamwa nezvavo. No one is still talking about him. No one is still talking about him. Vari mukati aiwanda kana pane vanhu vatombovaendesera chikafu, kana pane vatombovaendesera chikafu. It's just ZANU-PF which is now doing. Thank you Mpo for observing. Wakangwara. Mpo wakangwarisa. Love you for that. Manje vana vaoni. Havasi kuona. And then somebody from Umuko anenge achibva ukoko. Imomo mukati movari kuko. Obvamira oti konzi anenge akutaura chokwadi ndiye ega. Okay, you notice kuti ingori one party yadai nepakati ariko kupati koko. Hamuoni. Hamuoni. Changam madairies fana papana vanhu vakapusa. Uyo Mposho atokuudzai straightforward. So it's opposite, kungo opposite. Asi vari musemuchi group muri kundibata nditi. Muri kundibata here. Muri kundibata here. Muri kundiwisisa here zvandokutaura pano pachikuru. Muri kundiwisisa here. Muri kundiwisisa here. Kuopozana asi chinhu ndechimwe indiro one asi kungoopozana chitengoti nyama iri kuenda kuside huku muri kuenda kuside huku asi zviri mundiro one. Chete. Zvinorema ziso. Murege muone. Right. Musikana uyu anenge asichizoita hedu. Thank you. Vavaoni pokada kuti uzame kutaura unoitwa kunge ameno. Unozama kuti takatongotarisa. Thank you Lisa. Ndio zvazvo takazonotisa katikaona kuti aiwa indaramba kuitiswa. It's true Patricia kana musingazvioni nyararai kana musingazvizivi nyararai. Ndo zvitoripo. Ndo zvitoripo. Muri kuziva ichi chinenge chitambika chete. You don't know what is happening chete. Hamuzivi. Imimi ndoganisa zvandoganisa musocia media munongomhanya zvamunenge mangoona. Munongomhanya nezvamunenge mangoona. Chakotaurwa kuti chakati makutomhanya nacho. You don't have facts, you don't know. Hamusi kutoziva kuti zviri kufamba sei. Don't know. Munongomhanya. Chikangotaura zvandataura pano pangonzi Mela haana gumbo nacho. Mela haana gumbo izvo zvakatogurika gumbo. Mela ari kutodzingwa basa nazvo. Kwai vakatodzingwa basa. Kwatodzingwa. You don't have facts. You don't know. Kungomhanya. Saka unoti vanhu pakadaro pasocial media chii chatingaronga nevanhu vakadaro kuti ngaparongwe chinhu chakadai pabude chinhu chinobatika. Chii imi muchihakira kungomhanya kuenda mhepo kudaro. Chii ndosaka ndakaramba ndakazoramba kuchasa ndakati ndakunojoina ZANU. Because takaona kaizvo takachionera game. Atati kwaenda kubva kune province here guys. Kwakangotaurawo zvedizvi because nedzimwe nyaya dzokuti ukadzifungawo dzongokuitisawo zvako stress. Nangu chandingodaka. Perseverance wakangwara. Wakangwara iwe mwishideta takati wandei wakafanana newe naMpo dei tiri kutoenda kumberi. Dei tiri kumberi kwekumberi. Zvino social media kunovajera zvokutukana chete nekuenda kuenda team ningi nekumhanya nezvinhu zvisipo chete nezvatajaira. Chokwadi. Hapana. Brenda avadi. Adziba kugeza ngainoziva peshe ndikuvedweka. Unongoona kuti ramba kushandiswa munhu shuwa. Let's check the list. Ndaisa message ndangomirira. Ramba kushandiswa pachano vakabuda vavaka vasadza 2 years. Vari muzva makiva akatorashwa. So ina guys kumastreet kundishore hysteric. Munditaure hysteric. Mundutuke hysteric. Anzini zvangu. Mababonge. Iwoga. Takatoneta ndakasvika pakuti handichandi zvokushandisa. I just do what I see good for me. Yes. Because zvinonetsa ndigeme rekushandisana. So zvokushandisa unoorera wega urimo mukati umu. Vanhu vatoko izvo zvinenge chataura nezvavo. Vanhu vakatokangamwa. Achataura nezvavo ndiani? Hakuchina. Ivo ndinofunga mavari right now
vari kuintrospecta varimo, vongoti dei ndakaziva vakunyatso kuintrospecta varimo. Ukaona ana Cooksman vaya tatiri kufofora nditosena na Cooksman vaya vakajamuka, mufunga kuti iizi amuoneri chigemu chete. Vana Cooksman vaya vakaita kujamba chekujamuka kuti Cooksman aita kupenga chita kutuka vanhu akavanira kuSouth Africa kwachi akasvika pakutojamuka. Wozoti iwe hakupuna, iwe hakupuna. Guys, ndapinda hangu musikana wekadauya ndozouya mangwana ndogona kuuya naye makusei. Ndiripo zvangu chara basa manheru saka ndogona kuuya naye makusei. Ndo zvandiri kuda Pelagia, vana vasi kuona, vana vaoneri chigemu, vana vasi kutomboona. Unoziva kuti unenge uchizama kuti asingadi kuitawo kugara kumba achivhura magetsi na4 paswitch paoli yake kuAfrica ndiani asingadi kuti tiinde zvataita kudhara tiinde nevana kumaswimming pool emarcation tichiita kalefataita kudhara kaya ndiani munhu wese anotoda. Asi vana vaoneri tutozama kuti toita sei, how do you do it, wodiko kuti uwikwe, wodiko kuti uwikwe. Ndingangosvika pakuzvikumbirira ndoga pandokumbirawo city midway. City haro rinomirira masocial issues. Asi ugona ndine hope guys, handidi kunyepera, handidi kukuudzai, ndasingadi kukuudzai kwezvese zvapasa, asi ndine hope. Ndine hope. Saka handidi kukuudzai zvese zvapasa, but ndine hope because nyaya yemasocial issues iyi kai ndakatonzi ndinofunga kuti ndizoitaura. Anoona ndakatonzi ndofunga kuti ndizoitaura, ndakatonzi ndofunga kuti ndiye kuzoitaura. Andimaona nyaya yemasocial issues, but ndakanga ndatanga ndapresentawo matopics anoda kuti titaure pano without fear, without favor, tisingatye kuti tinozovhundusirwa. Saka zviri mupipeline, ndamirira go ahead kuti zviri kumusoro zvanosvitswa kwai totaura here kana torega. Ndosaka ndiri kuti bumbiro remutemo iyi ndiri kuuya nayo. Ndasingadi kuzvitaura guys because hazvina kupasa zvapasa, but ndakasvitsawo kuti tokumbirawo kuzvitaura tinzwe vanhu vataure zvavanofunga. Nyika inovakwa nevanhu vene vayotiswa handiti tichionesana pano, vakuru vachiteererawo vanhu zvavari kuda nezvavasingadi, vodzokera vonzwawo kuti vanhu majority yevanhu kuti kudii. Anomaona zvikanzi chemo chikuendeswa. Saka ndakamirira feedback. Ndamirira feedback. So amen. Tangombirawo takadaro. Tazvinzwa teshe tatoitaura panapa. Tatoitaura. Zvinondopasa kuti kune munhu anoda kungogara gezi uchingogara uchingotukwana nevana uchingonzi Masechembere akadidi, Masechembere chero vanhu vanouya kuUK kuno kwanga vayavo kudhara munoziva kuti my-invested wave easily accessible. Vanhu vachipinda chino kuti mwana achipedzako it's automatic kuti akutowana basa pakambani anenge achida kutoti apinde. It's totally different now. Mwana chochomutsa paUniversity of Zimbabwe anogonoita chiuri hake apedza. Kana apedza hake onyatsokuuya uchiro hake mutororo wake necertificate. Zvinobetserei? Ndikunyepa here guys kuendesa mwana paUniversity unanongoenda hake apedza oita yaanenge achiita ipapo, apedza mheno koko zvitoro rake nemadhara achidini, apedza kuita izvozvo zvechihure ouya hake otanga kutojenawo zvemutoriro. Ndikunyepa here? Kana ndinyepa ngoti ndikunyepa. Unenge wati wauyawo kunoku rega nditize ndine nevana vacho kunze vavo vatakabayiwavo, rega tinde navo kunze vaitewo life yakanaka isiri yatakararama isusuka, vaitewo life iripo. Wosvika kuuyawo wowana UK yakati 15 years. Kuita kugarigwa kwese wosvikwana yakataura kuti 10 to 15 years. Ubva wati gochongo. Wozviona kuti saka ndodi zvichingodzokera kundoita vana vonoita mafamasi, toita varimi, toita nezvepo, wotanga kuzvibvunza. Kana tinyepa kuti ndikunyepa. Handizvo zvamunenge musambofungawo here pamwe muri mega. Handimaona. Saka pakaipa. Vanhu ngwabva vatijamukirawo kuno kwati murikutaura kuti kudii 5 years dzekudii 10 to 15. Obva wati 10 to 15 kusvika 10 to 15 aiwa handizigoni. Saka ndodii kuita kugarigwa kwese. Tikungotsva kudumbu nemusana zvekwamwari chaiko chaiko.
It's burning musana nekudumbu. It's burning musana nekudumbu kwese. Iva vavasva. Ndakabevira. Saka ameno guys. Kwanzi we South Africa takudzwa. Usati wese essay imbobvunza vari kuno vakudzewo zvekuno. Imbobvunza vakudzewo masitago ndichauya nelife mumbo wamasitago sekuno iva vakabva kuAfrica unyatsokunzwa. Unoti vanhu vashoma vari kudzoka kuAfrica vakawandisa ngokuti hamusi kuziva chinebweza vasi papublic vakawandisa. Yemadzimai iri watinotaurwa ngozi yakanzi yaenda kupolisi guys. Saka muchembera makadaro. Saka wozoita vanhu chigrupu chevanhu chinenge chikudza kuti hey havasi kutaura hey vari kutaura nezvezanhu hey vazodai I say what I want zvandotoda because ndozvitoripo panguva ino taneta kudhara kwese padaitaura kumuchidai it was the way forward. Hapana tidini hapana mune solution here hamuna kungotaura it's all talk and talk is cheap panda action. Guys regai ndizodzoka nemusikana andika regai ndizodzoka. Thank you very much. Thank you, dear. Thank you very much. Thank you very much. Kwenda yarudza kaini mumwe atove ne19 izvo zvatotenda 19 munandikira apa. Muna March dayarudza 19. Kwetiwo changu chianjodzi yangu chadokura chadotenda 13. Yarudza chikichi chikubva chine 6 months chadokutera 13. Hanzi mezi kwai mezi dedzai futi tishi kwai kwaita mezi handisikuziva kwai kune mezi and I don't know about that. I'm not so sure about that. I don't know. Not fair, Larissa. Can I have your week, please? Love it. We're born a leader and one day gentleman. Tanaka tatotadza zvazviti. Nezvaiitika fair dei pamwe takakwana. Zvichatoiti. Azviti. Nezvaiitika fair life and direct yapamwe. Manje azviti sekudara anoziya. Azviti zvekudara unoenda nebackdoor. Azviti. Right guys, I will get to the check. I am different on the big room. Yes, Natasha, I'm raising beautiful young girls. Watakura umatoya mwangu yaruka shakira ave 19. Ichi chato tena 18. Kuyarutsa chako chaiko. Atoyaruka tatomira kuti kana Mwari vakapindira nyasha dzewe denga dzikawanikwa totozoita zvokudya maroro. Vanozara leva mazano anoda izvozvo. Tochingoti ngavarege vamboita zvekumboita but aungazoziva nasikana. And the UK is getting tough. They really want people out. Now with British passport, you can be deported. Yes! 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 Tadoitaura Irene. Yes! So, guys, me, I'm going. I'll come back and I'm going to out again in Botobika. Ndotombobika kana akasakurumidza kuya ndinouya naye mangwana ndindizoenda kubasa naye kwamazati kuliya serious neiko naisuni baba vaifigwa nemwana vakanditi hanzi vari kurisiva mathreats here hanzi vari kufonerwa nevanhu vachithreateniwa everyday saka vanoda kumbotama pavari kugara tata vati vachienda kucounseling zvikanzi vari kuda kumbotama pavari kugara vozoenda kucounseling kwachona saka ndo zvavakataura vakati vari kutama because vari kwanzi simeri vanhu ngavafonera kutorwa marume why would they deport a British I don't know now. I don't know. Ndatoionawo mukomenti imomo andisivi unouya kuseri happy ndokupa kuseri kaninga kupipa life ndokupa kuseri mangwana guys regai ndiende kana adzoka ndouya guys regai ndibike zvangu ndichigadzirira kuti kana auya I'll come back because ndiripo mangwana ndosina basa vanezvo saka ndine dheri semangwana kana asina kuya I'll come naye mangwana tichindira mberi mangwana akauya kana akasauya
kuenda kuti unoita glow unoita kaglow kari nice. Tiri kuda kuti tiadrese nyaya idzo dzechirengwa dzemaskushandiswa. Hai, mbomirai. Right. Tobatana mangwana guys. Tobatana mangwana, bye bye.